guys, nunzi kwapisa vasikana ina ndidi nunza nimozviziva guys. Zvino ichi chekuno hachisi ningikiri guys, hachisi strong ichi. Ina ndidi nunzi guys, won't eat zvisingaita afanda rwanda kuspray hatisi kungodona ndino tichi ngadzidone dzife. Rakaoma ndimbopindura mameseji guys. Kondambomuka manje kana ndakavati ndandichiwa simbo kugadzira chekudya ndikatika ndomanya kunotsvaka chekudya pasasa pama restaurant apo. Hanzi ikona Clara. Right. Mascara say guys, mascara say. Sorry guys, mbupinda chipindra ma messages. Right. Guys, hands welcome. Okay, I wonder uya nyaya dzacho dzakati saka ndiri kumanya ne time iyo zvinodza atunda tindoya kuma 2 handiti 2 tikaita e2 kusvika na e2 o'clock kusvika maybe na half 2 tobva na half 2 ndoda ngomeka sure inini na 5 o'clock ndinenge ndabva pano because ndida kubika plus ndikuenda kubasa manheru anoona inoenda kubasa manheru saka ndida kuti tingofambidzana ne time handiti musandati kurumize kuya early saka tine 3 hours tiri panapa anditika so guys chinhu chekutanga mangwana ku Northampton ku Bray handimusakangane guys apa ndipo tikusanganawo ma diaries anditika tichitofara andisimaona saka pane munhu ari ku Milton Keynes ari kubva ku Milton Keynes mangwana achiya ku Northampton achazoti ndiana akambotaura kuti ndibva ku Milton Keynes please ndibate kuseri pane munhu ari kuda kuuya kubva ikoko ku Milton Keynes anoda kufambidzana kuti mufambe mese andika mongo drive muri 2 muchizivana zvakanaka chaizvo ndokutanga kucreate ko friendship saka please ndibate andika ndibate Milton Keynes kana ku Milton Keynes uchiuya ku Northampton mangwana andika please ndibate Pamela kwai iwe chaende kukwira pa life ndisegeza kudaditsira mamepo Pamela ndiregeza kupage rakwate page to your page guys. This is the new page la Pamela Tamira ngati follow way Pamela Tamira inini ndokwa ndotoona ma updates and timoziva ndokwa ndoona ma updates ko kwa Pamela mutu tunanchira sawo muswe anmona dokweka kuma blog uko nikwa kune nzoto zvimakuwa ndiko kwa Pamela otherwise kumwe kwa ndongoenda ndikwa nombune kwa Louisa Cheti kwandopfuta nchimbondo dongorero zvangu apa otherwise kuma socialites atakwindawo kune mamwe aya APC runyararo ndokwati ndichitambawo tiri kune runyararo tichitamba tiri saka follow page nyuwani iro I think maybe pane zvakaitika ne page or something saka follow page iro nyuwani ndosaka ndichitora zvimwe zvake ndichishare kuita kuti munoonera iko munono follow ikoko anditi maona right. Saka guys mangwana ku Northampton musakangane please takaenda moya t-shirt munote uniform yebasa unoitenga pa £10 yako iwe chakungota kwa £10 yako doro drinks dziri pa ground ma drinks ari pa ground zvese zviri pa ground disco rinenge ririko mangwana tichamba tikazvirega mai weka guys mangwana muye vakapfeka ma jeans ma shorts ameno kuitira kuti tinyatsokuwana kutamba tichinyatsoita get down ako kutyei kufa kwakauya guys andi muri kuona saka please anzi munhu ngafambe ega vana sindisiya aticha andisikuisisa hi Leah Banda how are you andisikuisa tiri kuti chi right saka mangwana timuri kuenda rese ma diaries tonosangana ko table yedu takapiwa kudai maviri kana timangana mheno takapiwa table yedu toenda tichifamba team Durban team Joburg team Cape Town team Pietermaritzburg
Team Elizabeth or team whatever, Menoport Elizabeth, Glitz and Glamour, iyo yabviswa namba yangu paiswa chief Glitz and Glamour. Icho anzi chipoko Pamela Bowman follower ikoko mazwano bomu zvekutodaro zvekutodaro unoenda wakasununguka zoti ndimbosangani ndichibvaruka unoenda wakasununguka kunyatsonda kudoshare wakasununguka andimaona saka let's follow her guys. And also Glitz and Glamour iyo irapo yo guys, time ndiyo it's only next month tenge tiko ku Africa. Amusi kuda kuonawo anzi kwa Pamela mulisaza zvekuti amastiti yes amusi kuda kuona vamwe vanenge vachibva kunere. You never know kune vari kuya. Tine team rubva diaspora rakati wandei mukavabata zvakanaka team iri munogona kuigirwa magoodies and munovigirwa magoodies guys, saka vabatei zvakanaka. Tine team diaspora iri kuuya kupi kufunction ku about 11 people and timaona vari kubva kuno ku UK masupporters chaiwo akatsigira kuti ngiye andimaona 11 coming to Africa to this bow ku Durban, flight from here to Durban straight. And saka mukawabata zvakanaka, you never know. Zvazvandotira kuti create friendship. Unogona kutobva kwa unobhadharirwa school fees yemwana. Unogona kutobva kwa matowirirana ropa renyu zvokuti unotoziti go zvakanaka. Nokuti chandinoziva ngo vane rudo, vane mweya wokupa, kune mweya wokutambanudza kuno ku UK, vane mweya werudo. Ndo chokwadi. Andimaona, ndo chokwadi. Saka you never know. Ma-admin eku Durban mirizikai. Team rikuya iri. You never know. Guys, ndo chokwadi. You never know. Ndine vanhu vandiri kuziva inini vaka create a relationship pano pa diaries. Vamwe vacho ndikakuudza kuti nanhasi rendi dzinobhadharwa kubva kuno. Ndinotoshamisa kana ndinotomboperegwawo. Vanobhadharwa school fees chaiko hanzi mune varume here ndinoda mujolesha. Uya varume vanenge variko. Hanimaona. Saka please itai kuti chi mutenge tsvagai matickets enyu team Joburg team chi munosangana nevamwe. Kune zvakawanda zvichange zvichiitika zvichange zviripo. Anditika kune zvakawanda zvichange zvichiitika zvichange zviriko. Kutoti hedu hatina way of kuti zvoitwa seiko kuti zvimwe zvinhu zvisvike zvazvine way yekudai ndokutaurirai global team global diaries yenyu iri kudoka uko zvokwadi kana mucheno chako musangoti kai vana ku UK havana hembe havana kokudzipfekera chete izvozvi mukarada kuti nziripe kudzivisa katati tipei tihokupaika maipo hembe dzoti munovhunduka imi touya nadzo muchiketa mwene mumwe achiketa asi kuti dzinouya sei ndopane nyaya andimaona ndopane nyaya vane zvinhu zvokuti munotoshaya kana nemi kuti zviri kufamba sei. Saka timu iri ndikakwenda mutukana kudiaspora ndogwadziwa nari mudiaries nditoya kokutsiura especially chotuka mudiaries wepana ndinyakuzokurwadziwa because this team iri rinokuitirai zvakawanda rinomira zvokuti ipila remaplatform akawanda zvekwamwari chaiko +44 ipila remaplatforms akawanda vane dzungu zvavo asi panonzi paroda kuitwa so vanoita chip in fast vanopindira. I've been asking Selina Island akaenda nekupi. Selina wako Island aripo anombouya wani andizivini asina kabomona comment section. Selina Makombe ndombomona comment section sometimes aripo ndombomuona right. Saka tenge matickets enyu guys vasati vapinda kuma groups acho eDurban nda kupinda mu group reDurban ndekwachi pindai mu group anitika pindai mu group nda kusupportana pakutengerana matickets. You are also free to do that. Antika ndine imwe mpinga yangu so tiri kuti mpinga yangu I want yes I was actually thinking about Louisa don't worry. I was actually thinking about Louisa kuti attended this thing. Iwe Louisa zvirandakaronga zveinayo futi ndandakaronga kana nemufana wangu navheko you know asi vheko kuti ati blog unoti blog vheko tiri kuita content usati blog tatakaronga nemuni wangu navheko achiti ndiri kuya kusapota chi function yenyu sisimeni ndikati uyazvi anga ari kuisa kana ndinofekedza chi Louisa ipapo ndoti vheko chibva wadi chibvapfekedza Louisa ipapo achingouya zvino ninyaya dzavanhu vanouya nenyaya dzavo sisimeni vodzunguwo guys sisimeni havo vapanduka vakumirira vanhu vakusiya vheko kufield ari pachena yezvo ndakablok guys asi madhari zazodaro blocked handichaoni asi muchitengera iluza tiketi because indaimirira imi guys ndakarusiya ndikati shamwari ndakapokutsiura paya kuti siya zvokutora madzano wakontinya kune vanhu vauya ndobva ndatopanduka hanimona ndiwatoturamba uchindiramberi takambowirana kuti chisiya izvi tonga kuseri takawirana guys kuseri isu takanga takawirana kuseri phone call navheko ndikati mufana wangu chisiya izvi after nyaya yekutanga yaya chisiya izvi kusvikira wawana malinki chaiwo ari straight
wakunyatsoita zvaizvo zvichimbomira hanzika hatizodini aidzitika mbeki zvakanaka zvikadi mufukira dotaura kuwhatsapp jiki vanhu votaka kudzoka futi vachiti guys tadai ini saka mufanira ndakamudza kuti imbomira hana kumira ndikubva ndadiniwo but zvisinei hapana chakaipa zvapo chacho chakaipa hapana. Luisa uya anga aripo aiwa unenge uripo ichaiwo kuti auyewo aenjoyewo nevamwe ichai kuti auyewo hanzi naDiamond wenyasha vanouya taira ndafeni chitengera Diamond ticket vanouya chitengera Diamond ticket anditika ukamutengera ndichauya kwaDiamond musi wamunenge achita live Diamond muti dani ndoda kuya kukokwira kwaDiamond ndobva ndakumbira wawana anomutengera ticket rokuenda vanotomutengera kuenda kuDurban umobhadhara room yake umobhadhara ticket zvatofaya ombofugwa nemhepo ndinotouya musi wanoita live Diamond guys mutiudze kana ndipo ndiyo kokwira koko kune vanhu madiaries ariko koko vamusote out then kwaLuisa futi musi wari kuita live yake ichaiyo yekunakidza munditag ndiuye ndikwire antika and then vanoda kumuonawo vomuonawo hanzi vana Lisbon vari ndavaona hangu vachidzokera kuAfrica vana Lisbon ndinitechiziva here guys ininde yazvimwe zvinuka handizoita kunge ndikuita personal because haisi personal handizotsikiri munhu but ndeichiziva hangu zvinhu zvakati wandei handitika Brahim mangwana ari kutanga inganzi nguva ikona 5-2 na 5 yekana 2 handichasi 5 or 2 somewhere there hanoona saka guys ndikuri kupisa singaiti temperature nasiri pa 30 hanzi I'll pay for the yes icho tickets ende gabuda icho 1 ticket for Luisa 1 ticket for Diamond aiwa kuda vantoda kuda mina ndimbofonera dai kuda vanda ndine namba yake ere icho namba yake ere namba yake sikubuda sei saka mama ndina namba yake yakasara mune mwe phone saka namba yake yakasara mune mwe phone guys mtegei saka namba yake yakasara mune mwe phone andina mtegei hanzi Diamond abakuisa malavu vanhu kikiri right saka takaenda takaenda vari kuuya vamwe veduwo masiyaraitsiwo munovabata zvakanaka nditika tichaita futi mamwe manhu kikiri ari kuuya tichaita futi mamwe ma content creators ari kuuya tichaita mamwe ma content creators zvakare ari kuattenda this function andimaona right saka garai makagadzirira guys garai makagadzirira ari pari Diamond namba yako nsukiona phone mangu right saka Taira anoda Feli ari kutengera trans I hate Diamond chichi chenza Diamond hate is a very strong word. Me knowing you nekudzidza kwako ka hate is a very strong word. Maybe you don't like her. Yeah, you don't like her. Kwete hate, I don't think you can hate her, you don't know her. Hanzi dress code zvinongopenya penya zviglitse ndilama zva usiku madress usiku hakuna color code zvinongopenya penya zvi andimaona hanzi ndikupiwa chizvi na nyamanju pane chandikupiwa na nyamanju ndikupiwei right saka zvaita hanzi gani mfoneri yes ngauya azive kuti Taira anoda Feli ari kutengera matickets enyu muri 2 saka guys the tickets to travel to Durban avepo andimaona avepo saka takuda matickets takuda ma accommodation yavo hanzi Luisa uya wemakuwa here andizivi kuti wemakuwa ndeupi andisi kuziva hangu makuwa acho andidi kunyepa nokuti handingazivi makuwa ina asada mbonditira makuwa saka andisi kuziva hangu andisivi mwanangu chidomnini wangu aito ndichiderada andisivi ndisitsi adaro andisi yangu mwanangu tsitsi I don't know right saka kwasarirwa ndege accommodation saka munhu ari kuronga ichi accommodation iri kugadzirwa andizivi itai iri kugadzira accommodation because pahotel patiri kuenda patozara kwete kuzadzwa nokuti madiaries pakatozarawo zvapo pamadhetsi iwayo patikugara pachona saka masima hotels ekudebhera muzatakadi kuti mwapa top hotels saka chiwa sotai anzi ndokumbirawo ticket na Anas Vandu Anas Vandu ari kuZimbabwe dai kwandi kuZimbabwe rimazana kurupisa singaiti 30 degrees nasi saka takuda chiti accommodation matickets awo they are there endege atengwa takuda accommodation nematickets ebo matickets ebo imari shoma 1000 2000 mari 2 imari shoma iripo iko zvino accommodation ndiyo tombomanya nayo vakawana accommodation zvinongonakidzawo so hanzi munouya
naSelina Makombe andisi kumuona plus Selina Makombe anambovhira ndakafamba naye munhu anongouya panapa saka handizivi hanzi they must book their own accommodation. All right, saka hanzi mobhuka accommodation pamunofila imi makasunguka pamuri kuda mobhuka kota jaraka kuno kuti akaitirwa nemunhu wani kuno kuti akaitirwa naSusan tose isu Susan ndiye akatitira kunoku saka tangoitirwa naSusan isusu tese saka wandisa yangu kuti kuko ku South Africa mukushilonga sei but team Port Elizabeth team Peter Marisburg team chichi ndio mkana wozoya pana kuti team mumsione neta dambudziko simeni ndioneyo asi aubatani nevamwe never usatombogara zvakwatoya kuseni ndo chokwadi chiripo tinobatana navo vanobatana nesu ndio tobatana navo anouya nedambudziko rake tichotoita mumwe wedu totomirawo nawo kwete kuti hatikuzivi from Norway uri new conduct wotongoyoti ndatongouya inini ndikuda kuita dambudziko iwo moyo wangu uyu iko zvino ndinofanira kutombodzidzira kuti moyo wangu waka vamwe vakutoda ndikikiri alright vakutoda information yekuNorthampton begai ndikupe information yacho moyo wangu wakanaka ndoda iko ndoda I want to be firm ndoda kuita firm ukangouya chito usina kana mbobatana nevamwe function ipo pandopatotonga kukuona ipapa usina mbobatana nevamwe forget and have a smile kuna simeli kutogana tongotaura usatongo yako because I'm not going to do anything ndo chokwadi andika saka pinda ima groups mobatana nevamwe pekubatana dakuya ndiri kure insisimeri nandina pekubatana ndiri uri kupi kuri kure na Evelyn where are you kunonzi kuri kure zviri zva accommodation kune vamwe vari kuDurban vakataura kuti tinokupai accommodation kana usina accommodation kune vakataura madiaries vane dzimba kati accommodation tinokupai vanenge vane dzimba chaidzo saka uchida kunonogara kumba komwe mudiaries andokutoronda naye mocreate after relationship hatina kuti ndaumba kukonzesa mubhedha wake hatina kuti inda kumba kwake unotaridza kuti ari kudyei kana kuti ari kurara nani tiri kuti inda unopiwa accommodation zvawaonako zvisinei newe si yako hauna kufambira izvozvo wouya kubhuo wofara nevamwe wodzokera kumba kwako anditika tete right handei kunyaya yanhasi yekutanga tine nyaya panapa dzatinadzo asi tombotanga neiyi okay alright vanhu vanga vatozadza kundipa nhamba dzanhubu kuseri alright ndadziona nhumbu ndadziona nhamba dzanhubu ndadziona nhumbu ane nhamba ngani ndisiviwe okay nhamba ngani nhumbu alright ndikuona nhamba cho dzichinopinda dzakasiyana siyana alright katiwo tifonere nhumbu and then tapedza rapiwa nhamba husband and phone kuno record vanhu vaziva no phones hands can you put in the directions Jubilee ndine flyer saka ndichaisa pa flyer information yese iripo pa flyer information yese iripo ndichaisa flyer nubas kubata phone ndofunga ari busy saka tichambata tichasombata chamupesa chari tena kuona kaonako right saka takuda kupinda munyaya yekutanga nhasi sezvamunoziva indichatanga neyakadzikira andika todiscussa iyo pera tozobva idu topinda mune imwe nyaya iri kupisa yatinayo nhasi anditi ndadeedza shamwari yamaijeremaya tisamupisira pano right saka nyaya iri kuitika guys iko zvino ndeyekuti munoziva kuti panapa patina madzibaba vamakanga muchiinda mose handitika madzibaba vekwaJesi vaya vamakanga muchiinda mose muchinobatsirwa muchidini handitika pekutanga pakauya ndingati complain chigunun'uno chakabva kuna hansi Smela was fighting for him masisi chedza ini zvangu ngandigona here ini masita ndimweni rega wafambe nesaidi iroro saka nyaya iripo ndeyekuti pakamboda kuya kakugunun'una kakenya yakatanga kuuya pekutanga paya handiti mai vachigunun'una guys ina handichazivi imi madiaries ndimuri kuendako kwamadzibaba and I'm seeing very positive results. This is the reason why ndinambovhira ndakataura nezvavo because vanoziva zvavanoita madzibaba vaya vanhu vese vari kuuya vanondipa mafeedback ari positive hasanambowana negative andakawana yanga iri 1 yemunhu akati ndakanga ndavatumira mari ndichiti vatenge airtime ndakufona vachambati foni yangu hanimona but mamwe ese kushandigwa echichichi mapositive so I didn't even comment about it ende ndakaguma kuti navo pane time saka ndati nyaya iyi toda kuti titange kuti tinzwe pano antika tionesane indati kuti ndivabate ndoga azviti imi toonesane sandamhanya kuita aiwa pano totukwa munhu Pamela ndo chinangwa changu akaita mistake kubvuma zvandamudza kuti uya but atoika because tinoda kutongomudza chokwadi chiri aripo titobvarira
Saka nyaya iripo ndeyekuti zvadaro saka tati nyaya iyi tiitaure pantiwesani takamboita problem yekutanga tikava tikaigadzisa pano kuti guys indai makapfeka zvakakura mai vari komblena indai makadai vanhu vakagadzirisa nhasi mudzimai adzoka iye handigoni kukudzai nemuromo wangu ini kungoisa playa maaudio handiti ini mozondiconcluda muchindiudzawo ndichangoplaya angu mindiro dzangu nedzavo zvose right kuti imoteerera handiti kana gaitange payatangira conversation ndamuka ndikaona kuine semunhu anoka kumuka nhasi anzi vari kupi naye esfrida vari kuharare chinzwai tochionesana pabatei guys, this is very important. Pakaipa pari kupisa muri kupanzwa pamaaudio apa pari kupisa pakaipa saka vurai nzeve handiti monzwa vurisai nzeve dzenyu mochiteereresa hanzi achitukigwe isi panototuka isusu chimbure suda tuchitira timemhaira zvane basa zvokuti amafeki friends ekutemu takarumwawo nesu saka tichotowa kusozva kugwadza kwazvo takarumwawo takabva nitotomutuka right saka chinzwai guys indani sunda basa basada nulamuka letika ndichinzwa izvi zviripo hande gaindiwedzere foni munyatsonzwa Isimeli makadiko kurise kwa murukoko unotiri nani chose ndiziwewo ndine challenge yandinayo yandogono kutsanangurira iwa ndinoti inobatsirikawo sei kana zvichiita yanchikumbiro ndaita challenge yandaita ndemudaiso inini ndandiri munhu wanoita mapati time vanawo vanodaitwa pati time ndichiita tichitengesawo zvine ndakwanisa kutengesa imwe zvachona zvekuti pati time ndezvekutravhera mabasa uchienda kana kure nekumba saka challenge yavapo ndekudai vanhu vanenge vachishandirwa dzimwe dzenguva vanouya kuseni sati atomuka saka kubva patanga kuya vanhu vachishandirwa hazvichakwanisike inhau yekuti vamwe vakadzi isisu madzibaba vanoshandirira vanhu mubava asi munhu wekuti anoti vanhu ngavaungane panze achishandira panze munhu anoshandira vanhu mumba saka challenge yekushandira munhu mumba yakaoma tongotiwo kwavari ndakatombozama kuvaonesa samheno kuti vanozounofi panze pakanakira kuti nyangwe nini ndikasavapo hapana zvinofungidzirwa kana kudii vanhu vanokubatsirwa zvakasununguka vanhu vese vachiona kuti uyu ari kubatsirwa zvinomumba manje kana vamumba ini ndisipo pakashata zvineni zvakutonimanikidza kuti nini vagarire bamba vachibatsira vanhu ofuchi mabasa emaoko andaita ndichakwanise kuita ndakuvagarira ovacho pamwe manje tusatati bva kuseni kusvika kumanheru vangori pavanhu challenge yacho yakaoma kumachechi tine maruwa dzinodiwa kusvika kumachechi maruwadzano chii saka zvinhu zvese izvo zvobatwa negepi rakakurisa handisasakwanise kumaneja saka handiziva hangu kuti panobatsirika sei pano papa mirai it's going to get deeper nyararai mirai nekuti nini kungoti ndogona ngomuka ndikaenda kumabasa angu andinoita asi hazvizope chinyira zvipe unhu kuti vanhu vanosvika pamba panapa vachibatsiriwa mupa ini ndisipo ndopanobuda mumwe mukana wekuti munhu anogona kusungiswa kana kudini kana kupomerwa mhosva inini pandiri pano ndakangomira sekuprotecta madzibaba saidi kwangu zvandaibata ndichiita nemaoko zvatofa kumusha tine vabereki vanenge vaida kubatsirwa kupera mumwedzi zvese izvo zvaichakwanisike saka ini handichaziva hangu kuti papo panobatsirika sei nekuti mirai muteereri mabasa zvimwe zvavaimboita zvekukiyakiya hazvichatoitike vanenge vari pakubatsira vanhu kubva makuseni kusvika kumanheru vari pafoni kusvika wamheno leta kana kuhama dzavo chaiko hama dzavo dzakutokomblena kuti
hachakwanisi kana kukurukurawo zvinhu zvefemiri nenhau dzekubatsira vanhu. Zvese izvozvi zvese zvatova kumashure. Saka handisiva hangu ipapo muna waMwari. Ndachikumbirawo kuti timboonesane nhau iyi kuti inobatsirika sei. Mbomirai madharis, tine nguva pano. Mirai, tine nguva. Vanenge vachiti pavanobatsira vanhu vanouya kumba kuno vamwe vanenge vachida kubatsirwa pafoni. Saka at the same time haugone kumaneja zvinhu izvozvo. Kuti umbosiya vauya pamba umboita zvefoni. Saka kudhila nevanhu vefoni first. Wenhiki wauya pamba first. Wapedza kudhila nevanhu vauya pamba kumanheru vakudhila newe pafoni. Hadzimwe nguva vanogloku chaidzwa ndosvika vari pafoni. Inokuyama. Vanogloku. Tonge foni yacho isina kupera munhu. Zvitobatsira vanhu. Saka shokwari pakaipa nokuti kana vaenzi chaivo vanoda kushanya pano ukama chakwanisa. Nokuti izvi zvakaoma kuti munhu akarara muenzi makusensena asati akuda kumuka akutomutswa kuti vanhu vapinde mumba vaone kubatsirwa. Saka vanhu vokama vazhinji havazofarire kushanya pamba pakadaro. Mumwe anenge achitorwadziwa nenyama dzake aida kuzorora. Akutomuka kuti avape vanhu kana avape vanhu giraundi rokuti vaone kubatsirwa mumba. Saka munhu waMwari papo nekumbira kuti timboonesane kana tapedza kuonesana kana imi muchiudza madzibaba kuti madzibaba itai zvekubatsira vanhu pamba panze. Vabatsirira vanhu panze ndine mukana wokuti ndinomuvhawo. Mapurogiramu ekuchechi anodiwa madzimai handichakwanisi kubatsika. Kuchina chaiko chaiko handichabatike. Ndakavagarira. Musi wavanenge vasipo ndopaunokwanisa kuitawo zvimwe zvinhu. Ndopaunokwanisa kana kutomuvha kana kushanyirawo dzimwe hama. Saka ini hangu kwandiri ndatowa mutoro chaichaiwo handina kurambira. Handirambidzi kuti vabatsire vanhu. Kubatsira vanhu vagara vanokubatsira kubva kumashure kwese kubatsira vanhu. Asi maitiro acho akutotishayisa kana kufamba ukaenda kuchina mune vamwe. Mapurogiramu ekuchechi, mapurogiramu ekuti unogona kushanyirawo kana hama chaiyo hachakwanisiki. Unless weekend paine vanhu. Point yangu kana magona kuibata mukamaibata. Kedanda kana unotengesa unochinjisa zvinhu kumapurazi uko uchiwana uchibagi. Kuti ubatsire vanhu. Mhuri yacho inotokura vana 3. First born from 3, second form 1, vechi2 grade 4. Kadiki ndokaida kushandira 3 years, unosvika 3 years. Saka mhuri yakatokura, especially muHarare. Hamusima kutongoti kunze kunoedza wakagara, kuti chinyura wakagara. Kuchingoedza zvinhu zvese zvinochida mari. Vanouya kuchikoro maleseni, vanenge vachidawo mari maleseni. Saka inini pandaikiyakiyawo ndaimanejawo kubhadharira kana mumwe mwana maleseni. Saka ipapapa pane change yakakura straight. Gepi racho ratovapo kuti ugone kurimaneja, kuti ugone kubata wanga umbori. Hazvichakwanisike. Patience, madharis, tichiri kufamba nenyaya. Patience. Apa ndivo vachangotanga kutaura kafu. Ndo wandawana vakasiya satapindurana, tazopindurana kada mukanda namameseji. Mirai. Zvingobudawo zvakadaro. Asi at the end, sekuziva kwangu netsananguro chaidzo dzine mumwe wangu. Pamunozonzwa kuti pane munhu asungwa. Netsananguro dzangu dzekuziva mumwe wangu. Teererai. Fambai, handei. Inini ndinoenda kungorara masi.
kuprotecta munhu pabasa rake raanenge achiita, asi inini pangu kwakatofa. Management dzinoita nechitomboita kumashure uku, especially pavabereki. Isusu family yedu tine madonation atinoita every end of month, tichitumira vabereki grocery. Saka mukana iwoyo pasaiti rangu charo chairwa zvakaoma. Nangu handisati ndakwanisa kuwana chinhu chokuti ndinoita ndiri pamba. Kuti dai ndaikwanisa kuwana zvokutengesa ndiri pamba, zvaigona kumanejeka. Unotoingo mugoronga zvako uchita zvokuita uri papi. Hi, Mr. Smith. Basa Mangwana tine Brian, Mr. Smith. batsira vanhu Northampton. zvairera vanhu mudzimba umo chipiwawo zvinenge wapiwa. Saka izvi hazvichakwanisiki. Ya, kubatsira vanhu vagara vaibatsira, asi izvozvi vanhu wawanda. Havana patience, pandakaona hasina patience pano pasi madhairi zana patience really. Patience havana. Vana umbopawo timetable dzekuuya kumba makuseni. Mwana ngonzi makuseni dzimwe nguva 5 o'clock munhu atosvika. 5 o'clock munhu asvika. Ipapo pakatooma panotoda mweya waMwari chaiwo nokuti inini 5 o'clock dzatoda kutofoswa kumuka. Kunze kuchiri kutonhora. Tine mwana mudiki uyu. Alright, ma'am. Chingomuka anobva amukawo. Mwana mudiki anenge agomberereka panze pane paine Feri dongo right ndokupaimira. Nyaita tega itiituse kuvanhu vakuru. Sekubatsira kwamakambondiita panhau iya yaenda kuudza iripoti. Shuwa nhau iya yakabatsirika namasanda problem nayo. Ndosaka ndangoti ngendidzoke nayo futi pamuri semunhu anobatsira. Mutori mubatsiri. Ofuti madzibaba anobatsira, asi kuside kwenyu mutoriwo nebasa rekutobatsira muchionesana. Kunodza Mutoni beti. Management yacho nayo inofamba sei. Kwete zvokuzotanzi madzimai vati havachade vanhu kuti vabatsirwe, ayo hasiyo point yangu. Point yangu ndofunga maibata semunhu mukuru. Nyangwe pandakataura point yeye makatoibata enge mamutori kumberi kwangu chaizvo. Saka ndadzoka kwamuri sekutaura kwamakamboita kumashure kuti any problem sanyarariba. Saka ndodambudziko ravapo iri. Munhu waMwari. Right. Ndazomuka manje ndawana vasiya 3 aya nditi. Ndazomuka because ndakumata nawo dhara. Saka ndazomuka ndikwana kune ma message ayinva ndamateerera ndinda apata kuchipindura namanje. Chiteerera imunzwe manje. Mudzimai ari kucomplainawo kwandira nditi atanga nekwaatanga nako. Asi nyaya kune kwaichaenda. Andimoda. Kune kwaichaenda. Saka ndina kuti mudzi exercise ndakudzidzai patience. Vanachedza mavhangire dzidzai patience. Handida kudzidzai patience. Teererai kusvika kumagumo kwenyaya mozokomenta. Right, hande. Murisei madzimai, murisei ndanyama udheni ndachimateerera izvo zvinochibanzwa. Ndabanzwa. Akamekawo sense zvamukutaura. Saka ndida kutanga ndabvunza kuti imimi pachizvino mune ndazwa muchiti one first option is wangakwanisa kuitira panze anditipe kuti pakasunguka everybody is watching sezvinoitwa kuna maJohani mazuva chishanu kuya anditi right, that's another option. Imwe option manga muchiti paitwa sei, like ndoda kunzwa imi mupfungwa dzenyu kuti mimi muri kuti poitwa sei, mukandudza zvamunofunga then inini ndodzeyawo then ndogona kuzoudza vanhu kuti zvakamira zvakadai anditika endai chifungo kuti kana zvichiita reducai madays ekushandira vanhu. Maybe mushandira vanhu pozoti panoshandirwa vanhu maybe musi weMonday neThursday chete. Andimoona pamwe pese apa iwo madzibaba vakwanisa kubuda vachitawo zvimwe because zvazvinoita manje kushandira vanhu calling and that's a calling from God and of which iwo madzibaba cannot run away from that calling. Not to say kuti vari kupuhwa nesu kana vari kumanikidzwa nesu calling, but from what I understand in a calling, not in a calling deny.
handitika haisi calling yekubatsira vanhu zvekurapa no, but ndine calling inini personally yangu inotozikanwa nevanhu vese kuti sivelwa necalling apa. Saka ndinombozama kuda ndaimbochema chema chikomplaina masi ekutanga ndoti handichazviti futi handichadai onai ndikadai zviri kudai, but at the end ndaizongopedzisira kuti ndadzokerazve pazviri ndochati ndadzokera sei animaona pamwe ndotobatikana kuti zvinhu. Saka calling, I know how the calling operation yecalling kuti inoshanda sei. Icalling itori pavari, ibasa raMwari. Haukwanisa kutiza, ndozvo zvokuti Jona anotiza anzoenda kuNinevha, iye wotiza oenda kuTashishi. Handiti maona onomedzwa nehondo kuTashishi, onomukira ava kuNinevha kuya, handiti mazviona. Saka handizivi hangu dambotakananzwa kwamuri semudzimai wacho kuti imimi muri kuti chii, then ndozodiscussa naivo madzibaba tichionesana, ndichivaonesawo kuti zvakadai ndikanzwa kwamuri noti imi ndimi huro yamadzibaba, ndimi munojegera madzibaba. So yeah, nofara hangu munofara ere munhu waMwari. Nditozivo zvinhu zvacho nazvinonetsera nekuti kana itori nhau yekubatsira vanhu mumba takasoidhiskasa pasi asi havadi, nekuti nhau yemumba ine madisadvantage akawanda. Ukatodza kusimba hondo dzevanhu dzinosarira mumba dzizoataka vana. Saka nhau yemumba vakairamba vakati hatishomasundo. Saka nyangu hama dzavo kana hai vavo chaivo vakatombovaonesa kuti nyaya yekushandira vanhu paidai masiyana nayo. Saka vakairamba. Saka nyangu handizozivawo papo kuti panosorovhiwa sei. Mweya wakatombovaudza kuti batsira vanhu panze, vakatopuwa nzvimbo yekuti batsirira vanhu panze. Kana zvichiita vanhu vanomisira ishedhi, vanhu vopota vaibatsirwa vari pashedhi, vanhu vanongouya kugara laini ravo vopota kudini vachibatsirwa. Izvi ndozvekudhara izvo, asi vanoti havazvikwanisi kuti hatisiwo masoni maona. Saka mahwani acho anozvinetsera kuti inini ndakazomufa vachizosara vaine vanhu vachibatsirirana nevanhu mumba pasina kana witness. Mahwani acho anodzoka kwavari futi, because izvozvizvo muprofita chaiva atori pamahwani chokwadi. Mukatarisa mumanewspaper nyaya dzemaprofita dzaiwanda dzechokwadi, dzekunyeperwa, inenge uri bizi kunyatsowata. Saka inhangu zvokuzoita kugaririra kurinda vanhu ini ndoita kunge ndisina chandokwanisa kuita muupenyu ipapo pakaoma. Kuti wazogona kumaneja kubatsira vabereki vangu nevabereki vavo hazvisi kukwanisika. Saka ndisemazoise zvandagara ndangoita ndichibatsirawo vabereki vangu, ndozvinoda kuti ndogara sekuti kunge ndabhodhikati wavo manjana. Papo pakaoma. Aikubatsira vanhu vavi vanhu madhaisi havakwanisi. Handichazivo zvofamba sei zvodinzwi maona. Kana tombonzwa muchitaurawo pafoni muchiti ipai vanhu madhaisi, ipai vanhu timetable, zvese zvavasi kufunda havasi kutombozvikwanisa kuzviita. Saka ndosaka ndadzoka kwamuri. Calling kutaura kuinzwisisa chaizvo, asi kana calling yacho yakutadzisa kuitawo zvinhu zvepamba, mabasa yavo epamba, kana kumonita mhuri yako, uziva kuti ndo calling mashandisiro adzinoitawo kune vamwe here. Ya pakaipa handichaziviwo. Chandogona kuita ndikanditaure navo varipo here, itaure yavo ndimbonzwa ivo, because kuti zvifambe zvakanaka imi munofanira kunge muri happy semukadzi, muchitsigira muromo wenyu muri happy, zvinofamba. Manje mukataka kugunun'una, mukasaita kakuwirirana,
kuti ivo vanonoshandira vanhu kumba mambokonana kana mweya wacho mutsveneche waunyadzofamba munoona. Saka I think regainimbotaura navo tionesani ndonzwa kuti ivo vanoti chii, then nditoplana kutaura nevanhu vangu manje vachapa ndobva ndachikuendesa zvatinge tawirirana pano kuvanhu varipo here. Kana varipo mbotiwo vanogona kuti vasitobata foni kudza kushandira vanhu aiwa vanotombosvipa nguva mungovaudza kuti ndinovatsvaga serious vombosvipa kana 10 minutes ingambovaurai titaure tionesani because ini time inondidetsa. Ndakasazovataura navo izvozvi ndiri free nditoenda kubasa manheru vazondibati animaona zvatidi zvinozoti takuinda panyaya chaiko takuinda pane nyaya padakunda kufona waripo patori nevanhu vari kubatsira panofunga kana manzwa vachiti tete patori nevanhu vakatoita laini vari kubatsirana navo varipo ivo vanogona kufunga kuti kubatsira vanhu ndivo vanenge vaine mweya wekubatsira vanhu. Havagoni kuzotarisawo kuti iwewo unongochitambira vanhu uchipa vanhu pekugara uchidii zvese izvo zvavazozvioni. Nokuti dzimweni dzenguva handiti ndekuti vanhu vanouya na5 tisati tamuka iyo zvezvitarisai pane nguva togona kusvika 4 o'clock mumba tina kutotsvaiwa vaine vanhu apinda buda apinda buda apinda buda. Saka pane pakaoma pane pakaoma kutaura chokwadi nekuti nguva yekuti nyange unotsvairawo mumba uchizunzawo mumba uchitautsara semunhu womukadzi inogona kutoshaikwa nekuti everyday nemutori musejari macho makazokirinwa vani vanhu vakapinda nenguva vakapinda vaine time table kuti kana kuti kutanga na8 vanhu utangawo na8 5 o'clock vanwe bacho na emergency handirambi munhu arwara usiku emergency mumwe anogona kutoti ndikuda kuenda kubasa ndikutomhanyira kubasa saka ndoda kubata nguva dzekubasa basa ndinotanga kana kuti na7 kana achitanga na7 anotomeka sure kuti 5 o'clock anenge atouya atanga kubatsiwa. Saka hamwe vamwari vachoka ungochishanda hawasi rimwe iri side inenge iri punishment hazvifambe zvakanaka zvinhu zvakadaro inenge itori punishment kwandiri nini. Saka ngapaoneswe ngapagadziriswe kuti nguva yekutsvaira mumba chayo unogona kushaya unogona kutsvaira kuti uchikorobha uchatokorobhe vanhu vatopinda vakutopinda kana kuti munhu auya na5 o'clock 5 o'clock mushando usiku ini ndomuka kana kuti na4 manje ndotanga kutsvaira mumba kuti vanhu vachapinda mumba vachishandiwa pakaoma ipapo pakaoma punishment nemutsinyere rimwe saidi kutaura chokwadi chaiko chaiko hazvisisina mweya wamwari dasha kozvinhu zvamwari zvofanira kuitwa vanhu muchifambirana muchiwirirana kwete zvokuti kana kuti nekuti ndine mweya otherwise atori nemweya wacho anogona kunge atori kumashure panewe iwe unongochitambira vanhu vaonesei varipo pane vanhu vainawo mugona kuvabata mabatei varipo nokuti kana takuzokomplaining yakadai hazvizobudeba taura chokwadi. Imwe side pane rimwe futi side iro rimwe side iro side iri rakudai nini iro ndopane nyaya yese baba iro side rikuya iro ndopane nyaya yese iwe ndionongotsvaira mupa ndoonowachamadhemeni waimbobatsirana nevanhu vobulokawo zvazviri nazvasimenzi ndionoainira ndionovarongedzera bhegi kuti vafambe kwavanenge vadaidzwa nevanhu chavawanawo kwandafamba ichi hachatauri kana hachitauri ongozviitira zvinhu zvavo. Saka handichaziva ndachipulaya papiko ndiyo here vanhu vakawandisa vari kubatsira pane ari kuapfurira here kana kuti zviri kufamba sei uri kufurira madzibaba manje it's getting bigger and deeper nyaya yenyu izvi kana madzibaba manje vazodai ona irakuda imi harisisira haro revanhu vakawanda ratodawo imi izvo ndakamboenda kuna samuwani teketi tione tererai
nyaya yacho haisi kupera, haina kufamba, haina yasolovhiwa vakaratidza kuigamuchira, asi vadzokera futi mairi, nokuti kutaura chokwadi vakagara havana kubasa kwavari kuenda. Ivo vakabva vatozviti handina kubasa kwandichaenda, ndakuita zvekubatsira vanhu. It's okay. Vamwe vabatsirika vatendawo, zvichifamba zvakadaro, zvichienda zvakadaro. Mafirst days vaigona kutaura kuti ninga ndabatsira nhingi nhingi uye azonipawo mari yakati. Izvozvizvi nyange vakapiwa mari yavo yavapiwa handiioni. Vanongouya vakatenga domasi chingwa zvevana zvekuchikoro vanoita vega, kana kuti munorongeranawo pamwe chete. Mukana wacho hausisipo kutaura chokwadi chaiko chaiko. Tamunyatsotadza kuziva kuti inauya vanhu vawandisa vavari kubatsira, kana kuti pane vanhu vekunze vakavapromisa kuvatakura, kana kuti handichanzwisisa, hachazivi. Maitiro avo vanyatsochinja. Hapana kurongerana pamwe chete, zvavafunga kuita ndo zvavanoita. Mari chaichai handiione, vanongoya vakatenga domasi. Kana ndichitaura domasi rokuti nogona kundotumiwa mwana achitenga, asi kana ivo vakugona kutenga ndiwo madomasi zvese vanoita wega. Bazobanga vamiswe guys. Madzibaba. Handisivi hangu. Handitozive nokuti hazvizoshamise bakuona ini nokufamba kwenguva inoda kuti nyange hazvichakwanisiki kuti zviitiwe pano. Vanotsvagawo kubani kunobatsirana nevanhu vavoko. Tererai. Kupiwa mari dzavo vachiita zvavanenge vaita hawe kupi vari ikoko. Iwe ndiwo unongochaira mupa, ndiwo unovacha magemenzi, ndiwo unovaayira, ndiwo unovarongedzera bhegi kuti vafambe kwavanenge vadaidzwa nevanhu. Chavawanawo kwandafamba ichi hazvichatauri, kana hazvitauri, ongozviitira zvinhu zvavo. Saka handichaziva hangu ipapo kuti vanhu vakawandisa vari kubatsira pane ari kuvapfurira here kana kuti zviri kufamba sei. Muri kuhere kukora UK diaspora? Are you there? Hapana ari kufurira madzibaba. Right. Ndinogutaura chokwadi, I had the fear of this kuti zvichaitika. Ndandinayo fear yazvo, because ndakudzenga ndoshanda nevanhu vakawanda, ndikuya manyazoziva kuti ndiri munhu wevanhu. Saka ndinoshanda nevamwe vanhu, even maprofita makuru mamwe kuti I can't name them pano, vakambopfurana kumaoko kweduko. Tinozokonana nenyaya idzo dzakadai idzi. Tozoita kuti kumberi ndingaputsi dzimba dzevanhu ndozobuda mazviri. But at some point takashanda nevakawanda kustereki. Now kana vakuchinja nekuda kwako kuti pakuitika mari pane problem now, then that's a problem now. Because imimi kana mustori happy semukadzi, inini I will never be happy. Ati now I think zvatovepo now, let me discuss it nevanhu. Tionesane, then I'll call him. Tichite pachena, ndichatodi kuita private zvinhu zvakadai. Chokwadi chikwamari, because hazvidi kudaro. Isusu tikutotemba kuti nemadzibaba apangaitwe secrecy. Vakapiwawo chero $50 nemunhu, nokuti vanotopiwa, kupiwa vanopiwa, ndo chokwadi. Kupiwa vanopiwa, sekudza kwa indakaudza vanhu kuti kana maindawo madzibaba vasi kushanda, chisiyaiwo. Handi kana vanogona kutakura zvinhu, takuraiwo zvinhu nopa mudzimai wavo. Handika grocery. Vanokwanisa kunosiyawo mari, siyaiwo something. Hakusi kubhadhara kutenda, nokuti kuti vakwanise kuwajenidzawo yerate, nekuti vakwanise kudyawo, nekuti vakwanise kuendesa kuchikoro. Kupiwa vanopiwa. Handiti maona, izvo I know. Handiti. But kana yaya kuti majeumba makuchema muchidai, so fear yandaitya yasvika manje. No, we can't do that. We can't do that. This is not right now. This is not right. Mara haipangoti chinja. Zvachosa haipangoti chinja. Ya, ndidzo nyau dzacho dziriko kuno. Maiwa yakuenda tererai. Payakuenda. Tererai. Ya, chisvosvo. Nokuti kana neniwo kana zvikaramba zvakadai. Nditoriwo munhu akatobva kuvabereki, nditoriwo nehama, saka hama raivaitire musha. Amen. Kuti vanonzwa sei vakawana mari. Oraiti zvakanaka hai.
Andisiva kuti ndo zvinoita vanhu vese here kuti munhu akaita mari munhu anenge atopanduka chaiko chaiko. Kaudza kuti kana communication mumba chaimo unenge achingodiscasa navanhu vavo vashandirana navo waona vachidiscasa pa 1 hour nemunhu vachiita chiprofita chavo 1 hour. Saka amen ukiniwo kana zvikaramba zvakadai ndinombomufa ndombonozorora uya zvavanhu vavo vachibatsirana navo vanhu vavo pamba ipapo vachibatsirana ukini hapana chanika ngambomira vanhu kufona mbomira ipedze kufona kafiro hangu chandingatonyanyofirawo hangu unenge akuchandira ka vanhu vekunze unongosisiri basa usisina basa vachikoro ndozvazviri tikudropa munhu akuramba achifona chimbomirai kufona ndiri palive guys ndozvazvinoita waimbobatsirana navanhu vemulokawo zvazviri nazvo asina kumbosvika ipapapa pavaishanda vanhu kulokawo kunze unenge wakapromiswa zviri nani vanhu vari kubva kunze vari kuita kovaya handi mapanzwa pavaishanda vanhu vemuloko kwakusina izvi vanhu vari kubva kunze vanhu vari mapanzwa nditi vanhu vari kubva kumapanzwa here kana ndipapame nokuti toda kuti timanye netime saka ndigai tisadzokorodza mapanzwa ka ehe manje tsiketi ine nauya ndandichitakura kuti zvakafanana nekuti varigadzirisa makapu akukonana mudzimba teererai makapu akonana pamwe nenhau dzemari idzodzo tinoona kuti iwa unyatsogadzirisa munhu makona teererai vamwe vachitotenda kuti ishiwa murume wangu ndozvaiita agadzirika asi iwo ndozvavanenge vakuita muri kuvanzwa handizoziva panenge ahakana nemamhepo evanhu vacho ndovakuyaita awo here kuti zvine zvakufamba sei ipapa pandondinetsa nokuti dzimweni dzenguva ndaigomuna utombomira zvangu mumba vachibatsira vanhu ndakazvirega kutaura chokwadi ndakatozvirega ndavapa mukana wobatsirana nevanhu vavo nokuti nhau dzavachakanzera vanhu vari kuuya nemaproblem munhu achibatsirika ndodzavanozoita zvinondibata muri kuvanzwa zvinondibata kusvika pekupedzisira saka ndichizomuvha zvangu ndobuda panze ndivasiya vachiita nhau dzavo ofuti pamwe pacho nongosvanwa ndomupo vafanana nokuti kana kuti munhu mukadzi auya ai maumba vainaye vari vaita pemomo zvinozoitika zvino saka ipapo ndakatositi mweya wangu moyo wangu ikandibude mazviri ina mweya wekubatsira vanhu hatina mweya muchena wamwari vane mweya muchena wamwari vaite zvavakatumwa saka ndakatozvipa ndega kuti ndandibude nokuti mangwana unogona kuzoitiswa mawitness ezvinhu zvanga usingazive zvanga usipo uri podcast yomwe munhu ndiye anenge achinjoya saka munhu anenge achinjoya podcast yangu chazvakanisa baba vagara atongori vanetsananguro ndodzanotogara ndichichengetedza kwavari baba vagara vanetsananguro ndaona vasungwa pomerwa pia vasingabude muchi ndaona wapomerwa zvasingabude mujeri paipa ndazotanga nditaura ndichiti zvinhu izvozvo zvakunditadzisa kuti ndiite basa remaoko ogona kutonogudhawo ndichitengesa ndiitewo mapatiteni dzimba dzevanhu asi handichakwanisa nekuti ndakavarinda after all varindira abatsirika zvabatsirika nazvo zvione vakahama ndingozvipa zvipupa kuzviita podcast umwe naumwe amire mutsana nokuti kutaura chokwadi pamberi pamwari ngobuda mazviri inini ndakutokudza kuti every day ndikumukira ndichinobva mupayaroko vachiuya vachiita zvinoita navanhu vanoswera vasunga vachiuya vachiita zvanoita nevanhu vavo right saka ndo audio yekupesa ndakuzopindura apa because ndatobata sense yacho
right. Gatiti manye kumanya nenyaya itipinde munyaya yedu imwe yanhasi. Anditi muri kuona guys, mai ava vari kuvakomplaina. Vachikomplaina kudai pane pandiri kunyatsovanzwisisa 100%. Andika pandinotobata madzibaba ava nemhosva zvekutodaro. Andika pazhinji pacho. Saka indati ndiuye pana patinyatsoonesa kuti ndofondera madzibaba pano palive. Mose makateerera kuitirawo ramangwana kuti naifoni yangu hairekodhi vanhu haigoni zvekurekodhi haina recording. Handimaona kuitira mangwana handichimaona because kana zvadai so ndinenge ndisiri uncomfortable guys. Ine marriage yemunhu mukadzi uyu akuchema kuti nawo chekutanga kana mumanyesitaro vachitarisa mai avo bonde chacharo mumba umambuchida matanga kuti communication. Ukaona pasina communication mumba bonde hamuna. Bonde ndorotisati vakadzi vakawanda vaite hasha guys. Vakadzi vakawanda vane hasha kana uturu huya ukawandisa mukati usina kuwana bonde unoita ukasha. Ani machona saka madiaries kwai munosvika na 5 o'clock makuseni pamba vachakavata vasatatombopua kana morning glory. Imimi monoka muchida kupinda mumba mena kuti mubatsigwe vakutomuka. Handimaona vakutomuka mumba mutati maklinwa vanoshandira mumba. That means uchishandigwa iva chipedza umwana ngachitosvika the whole day mumba hamuchaklinwi. Pamwe mumadzibaba vanenge vatotanga kutomboti bate bate. Handimaona vobva vasira panzira pane chanoko. Mai vosiya vatove hai hazvina kids guys, hazvifadzi. Handimazviona kutaura chokwadi. 2 madzimai vari kuti madzibaba iko zvino kwaikwane record thing on your upper left muchakurekodha zvandoziva. Handimona madzimai vari kutaura kuti number 2 antika pane zvimari ende zvicho takawirana pano kuti kana ukaenda indaone hupfu neshumafuta nechise munhu akudiwo akungogara chingokushandirai. Antika vaone pekutangira asi yamwe havaprefer kutakura. Anditi anosvosiya $20 yake kana $50 yake. Ini zvemari ndozvizatu vanopiwa mari nevanhu havachaji vanhu vanoda kuva havapiwi nemunhu wese anoda kuvapawo kutenda nokuti vazhinji vari kuitika zvinhu zvavo zvichii according to matestimony andopiwa navanhu. Handimona vamwe vanobva kuna diaspora vazhinji vanotobva kunoku vari kutoendako. Handimona ndo chokwadi vari kutoenda kuvazhinji. Saka maachiti kwanzi vanhu vari kushandira komadiaries ere mubvunzo ndofunga mazonzwa ikoko kuchidarigwa kumashure kunzi pavaishandira local kwanga kusina izvi madavigwaka asiko zvino because zvinoita manje inhamba dzatakapa vana ndiche nhamba idzi uchapawo mumwe uchapawo kazeni yako ine problem uchapawo sekuru wako uchapawo muzukuru wako zvichienda zvakadaro. Handimona zvatozara. Saka vanhu vese vachibvako vachitoenda kuvava handimona vanhu vasingasivi obviously vanotongoti vabva kwasisimeri chiro asina kubva kwandiri direct asi iwo wakamupa nhamba ndiwo wakabva pano ukaona nhamba. Handimona zvichienda zvakadaro. Saka now madzimai vari kuti kune tsanangudzo dzavakabata dzokuti vari kuitira kuprotectawo marriage yavo kumba kwavo dzakambobuda pamusoro pemadzibaba kunzi ndiri kuona wazopomerwa waenda kujeri. Saka vakabata tsanangudzo. Saka hanzi mumba umu mavanoitira ina ndakutoita kuti ndivepo ndivarinde kuitira kuti pasazowanikwa chipomerwa or anything. That means hachakwanisi kushanda hachakwanisi kuita anything. Chero hama dzavo chaichaidzo dziri kutoti kuwadi kusiya izvi but madzibaba ikoling yavo kuzati ikoling haisiki zvokumhanya vanhu vasiri kukoling havangazviunderstand. Handimona havakwanisi kusiya izvi right. Paita zvemwe point yekunzi madzibaba anoita 1 hour vane munhu wavo kana mapateerera vachitaura nemunhu wavo pafoni. Ini hangu ndichita kunge ndisinga exist hazvindibati zvakanaka right. Pakaita nyaya yekunzi madzibaba vanofonegwa nevamwe vanhu vachitaura vachishandira vamwe vanhu vachitaura nyaya yekuti maybe murume wangu chakati nyaya dzemari madzibaba ogadzirira munhu uya odzoka netestimony ivo varipo yekuti mari ndakupiwa zvinhu zvangu zvandanga kudai so asi ini ndine same problem mumba mangu yekuti handisi kupiwa mari. Vakunotenga vega domatisiko zvino vakunotenga vega chinhu. Madzimai vasvika papoint yekuti chero marriage vakuti ndochisiya zvangu ndochidzokera kuvabereki vedu nokuti chero communication mumba umu hamuchina. Mumba umu hamusina communication. Hachakwanisa kutaura chinhu kuti madzibaba vanenge vabata kudai 20 kana 50 yo kana kuti chii handizivi. Saka ivo vavanza chiti kwanzi ndofunga kune vanhu vari kuvanyengera here vekushe. Saka ina handingataura ndizivi kuda pane akatonyengwawo handingatozivi. My sister ndiri palive that's why ndiri kudropa. Isimeli ndisei pameti nyaya madzibaba. Ndiri palive but then ndosaka ndandiri kuningira ndasandapedza kuningirira.
Alright, kana tichagota mute chitongotaura ipo tatongobvunduka ingotaura sezvazviri. Andikwanisi ndakutumirai a message. Andisi imimi hapana nakuziva kuti ndina kutaura ndindoka ndikuona. Ime mchingotaura chete. Vakatikumbira mari last week madzibaba ivava ndarigai ndikutumirei proof. Okay. Vakakumbira mari. Vanogona kusonzwa live vanozozwa kuti ndiani regai ndikutumirei. Hazvina basa, hazvina kana nebasa rese because apa pasina chekuningira, hapana chekuwanda. Andimaona, hapana kana chekuwanda. Nokuti takuda kuti tigadzirise nyaya idzi. Munona ndipo pandine problem nemi ipapa guys. Mwakuvhunduka kuti madzibaba anotinzwa. Andimaona, but ini ndinotaura sezvazviri one. Kana vachisingasati kuti basa la then ngavaende. Guys, problems akadai ndisamsha even my sister Mirai anditaura sare but muri pa phone munoramba tsanya dzakadai so pajekere takasitanga pajekere makuzi yamuti andikwanisi vanondinzwa ko ini ndavasi kundinzwa tinotyei vanhu ndosamsha dzimwe nyaya mutizobirwa kunzoko amubudi mchitaura munotyisidzirwa kunzoko amuchagoni kutaura nyaya dzekuzvimirira takaitanga pachena ngaivhiwe pachena vakumbira mari vachiti ndei sisi nditozotaura kuseri. Oh, then antimunoona then ndo zvinonetsa izvi handimaona vakamutumira screenshot kutya kutaura chako munhu chakuti mutaure handimaona kuti takatumirwa vakakumbira $20 vakakumbira $10 handimaona makutya kuti mutaure ndosaka muchibirwa vanhu vachienda scot free because munotya kutaura moisira ganzi masoshalisa kutaurire nyaya dzenyu imimi muchidziprotecta. I will never, I won't. You guys, you are protecting yourselves. Moisa munhu kumberi kuti amire panyaya dzenyu ndosaka muchiende muchabigwa muchingobirwa nemasocialites nesu nokuti munotitya when it comes ndokuziva kuti hiwe kakuburisira zokuti hiwe wobva watya andimaona saka zvinonetsa nhasi ndauenda kutaura nyaya iyi pano makutanga kutaura kuti vakandikumbira mari ko makandikundudza before nyaya isati yauya yekukumbirwa mari. Umwa kutindisira feedback kuti madzibaba ndakavatumira mari airtime havachabatsiki. Hanimona, we need to address these things guys. Handika vese vakakumbirwa mari madzibaba uyaexeri uku. Uyaexeri ende madzishizwa vanenge vachikumbira $20. Mufunge. Vanenge vachikumbira $20. Imari inotyisa here kuti $20 guys kana ndimiwo. Vanokumbira $20 $10 nobody vanokumbira vanhu madzibaba. Havambokumbiri $50. Apana anombokumbirwa $50 baba zava vanokumbira $20 $10 ndo zvimari zvavanokumbira kuvanhu mufunge. Saka indati tituonesane pana because iba ingaputsiki guys yemunhu nekuda kwedu madiaries nokuti sitakanisa ikoko tongozvivhara hedu hanimona kana zvakadaro because it seems as if panonetsa pane munhu wemurume panonetsa guys pane munhu wemurume panonetsa honai pamwe zvizvoni vakatonyenga mukadzi ati kwai vanoita 1 hour varipo handimaona saka ina ndicha-understand ndotanga ndafonera mai ava here mwakateerera panapa kana ndotanga ndakufonera madzibaba because ini ndakutojamuka handimaona ndakutongojamuka. No, even a marriage ndinotoiadressa just because mukadzi akuya zvakatangira pano zvakatangira nenyika ndindakatangira zvindakaini nambaka marriage akupa njaka because of me. I'm the one who came here and gave people the number. Kuseru kana sikunisika nichipa number. And saka pani wavakanyenga ida kuavunza chokwadi pani wavakanyenga ka maybe. Handimaona regaiti vunze and mukadzi regaiti mfonere. Ndinyatsobvunza pa phone. Tinzwe isitana kuru pano guys. Masaine kunyengwa Thomasiva. Antika kuti pane affair iripo kana tapana affair. Hanimazvona regaiti phone ndokaza yako pano pindura. Because this is not correct. Tara chokwadi zvazviko izvi. Azviko. It's not fair. Ndichamufonera madzibaba tambowa information. I hope andaira madzimai. Ndikaitangire kuna madzimai. Ndiyesa kubvunza. I'm thinking kuti my fear ndaizvitya guys chokwadi nemumwoyo mangu ndaizvitya zvinizvi. Ndaitya but ninyaya kuti vanhu vangu vanenge vane maproblems opana ndingachida kuna nobatsirwa. Handimaona
taingoti atawana munhu anobatsira vanhu pana kuti vaende kwatozwa kunodliwa mari ende zvichokwadi kumanga muchibatsirwa mahara muzokumbigwa ima $20 oye but hamuna kubhadhariswa pana vanhu vaikutorera ma$3,000 pano pafacebook muchitorerwa ma$2,000 $3,000 pano $5,000 vanhu vakadyirwa mari pano foni avaisi kupinda ringoti kolei vakadyirwa mari pano anomona tikati rega tiindisewo kuti vaona vemahara zvino zvokonotanga izvi konotanga zvinhu zvakadai kukumbira hakuna kuipa because even mari yacho anotokumbira ma$20 hantina basa nazvo zvokukumbira havakutokumbiri mari yakawanda pamwe inenge iri mari yekuti vatengerawo chingwa vana $20 asi kana pane munhu ane screenshot ye$50 uya nayo kana paine 50 and above uyai nayo but kukumbira ma$20 nema$10 I don't think it's a big deal guys munozvionawo sei ukona ndakutouya ndichikuti chamwari kandipo £10 pamwe pacho kuti ndindakatoomegwa ukona chikumbira 10 but ndakazoenda kukumbira £500 handiona kana kuti £200 kana kuti then uzati pane problem paita problem but $10 ndikakumbira £10 kana £20 unotonyazoona kuti £20 simeri kuda kuti zveshuwa vakaomegwa unotondipawo chimhanya but ndakasakumbira chindipo ndipo 100 mangwana ndizonipo 100 mangwana ndipo 100 utanga kuti question mark pamwe kukumbira ma$20 ingatimboisiyai I don't think it's a big deal guys $20 nema$10 I don't think it's a big deal it's not imari yekuchera ndikaenda mbako kunovaona nditovasira kana $50 kana $100 $20 is not a big deal tototi pamwe ndoya kutengera madomatisi vana handichimaona saka ipapo ndo panonetsa handimazviona hanzi ine mawere kuti hatakazviona tokuzviona ino handimaona saka anzi but makakumbira $20 pai I don't think so havana kuya nemascreenshot 2 aya nescreenshot 1 andipa one screenshot yemuna junior vakumbira $20 havana kuti haana kola haana kuyakataura kuti vakundikumbira mari every time angoti vakandikumbira mari akaisa screenshot hanimona akaisa screenshot saka tingamboyanyi kuda kuzviita problem kuti noti asi dei angauya nemascreenshot epakapuwa mari March April May June vachingokumbira tachikuva address but apa tinga address kuti vakumbirwa ka1 aiwa ndinga address izvozvo kuti vakumbirwa ka1 handichimaona aiwa that one we cannot do that guys tinenge tatove vanhu vane utsinye we are not going to do that hatingaiti izvozvo tinenge tatove vanhu vane utsinye hanzi last week because vakati foni yavo yakabiwa hanzi vaiti foni yavo yakabiwa hanzi havana kukumbira but ina havana kukumbira but ndakangoti vakapedza munamato vanozondifonera uya tutakanzi ina havana ndikumbira asi ndakavati ndapedza munamato ndobva ndati mugozondifonera ndobva avaisirawo chaakavaisira imari yakavaisira ndobva vaisira $50 anomaona hanzi handina kuvakumbira atonyora hapana umbava apa nditurei saka inini handikwanisa kuya kuinbox wako kuzokumbira nditurei my sister ndokumbira $20 zvina zvanomirira mushe I know you from social media pano handikwanisa kuya kusocial media kuseri kwako ndototaura kuti ndokumbirawo ndovatuta nchonga vabude kaklara hatina kavanhu vacho titaura zvisipo here kana vakumbira vanhu 5 varipi vanhu vacho 5 vakumbirwa uyai guys if you are there uyai ngatisegei kuda kuspekulata guys nekuda kukudza nyaya pasina nyaya handi pamwe pacho tinobva taitarisa nyaya pasiripo tobva tatoyipisa munhu handika hazvina kunaka hatina vanhu vauya kana aripo guys akakumbirwa mutsirendende akabva apa kana kuti uyai tione madhesi anonetsa here madhesi anoti aripo munenge muna mascreenshot uyai aripo ndakakumbirwa vese akakumbirwa uyai kuseri uyai pana umbavha apo kukumbira munhu hakusi umbavha kubira munhu ndo umbavha hapana kana umbavha uripo nditurei hapana kana umbavha utomboripo kungoti akogara ungori negative hapana saka ndikatoya kuseri kuti ndipewo tukaenda bigwa nasisimere ndakuzokumbira iwewe wakapa munhu nduturei wakapigwa mari nemunhu yaenda zvokurapa yaya okuzviti ndini madzivisekuru tembo ukapigwa mari nemunhu iyeye ndokunonzi kubirwa because wakamupa mari hapana chakakuitira akakuitira afire feja ndokunonzi kubirwa ava vakashandirwa vakaitika zvinhu zvavo handika one day vakazonzi ndipewo $20 no never hakusi kubigwa ndaramba ipapo right aiwa musamublock musiye akadaro anga handi mumuziva kuti agara ndiwe negative mukomuziyai munjairei muzivei kuti ndizvo zvaari zivei kuti ndizvo zvaari kana akada kufuma ari munhu anobhoya kada kufuma ari munhu ari negative zuva rose mongotoziva kutoti nhasi ndofunga vagwere vake kuhospital vachimunetsa zvokuti ndokubasa right saka guys madzimai havasi kupindura alokola Hello.
Hello, Simili. Yes, kunse. Ndiri right zvangu. Aiwa ndoda kungokomenda pa Simili pandisiri kunzwisisa pamuri kuti ma$20 haana basa ka. Haana basa munhu kana achimira but ndo kamadzibaba avasiri kupa mukadzi kaya. Asi vari kumutsa nyaya here. Ipapo hatina kuti zvakanaka tikuadhiresa nyaya yekuba. Handiti. Ndiyo tikuadhiresa. Ngekuti mukadzi ati ndokwatiri kuenda. Handiti asati vafonera ndokwatishasvika kwavandakuvafonera paya. Alright. Ndakwanisa nyaya dzemari. Kune vari kuti vari kuba mari. Tikati no. Noti vari kudzimarika. Vanhu vangona kutofunga kuti vari kupuwa mari svinhu inotenga. Handiti. Zvokutodaro. Tione vanhu neimari dzinoti 50 dzichikwira vakakumbikwa. Uyai. Hapana. Pauya ati ndidakava pandoga. Handika ndaitigwa zvinhu zvangu zvapera ndapedza minamata yangu ndikati ndipewo ndikuisirei mari yedrink. Akaisa 50. But ava vati vakakumbirwa vane screenshot ye$20 ka1. Alright, it's fine. Handina hangu zvokutaura. Ndopanada ungonzwisisa kuti maybe ndasina kunzwisisa kuti vanhu vari kutovati vano like kuvapa mhosva. Totundisana naye uyo ari kutya vanoba tikati hakuna kuba kwakadaro. Hakuna kuba kwokuti ndinokuba ndikukumbira hakuna zvakadaro. Alright, regai ndidonhe tipinde mucomment section. Kana vachida kukubirai kutaura chokwadi kati chanda chokwadi guys. Kana madzaba achida kukubirai ndimadzaba ndimushandikwa vanongokudza kuti ndoda kunotsvaga chinhu kune chinhu chisiko chisingawanikwi chandoda kunowanikwa kupi chino wakupi mari kati mudokubigwa kwanochita machi ava vauya kusema kati ndokumbirawo $20 $20 guys zvimwe zvinhu takuzvinyanya anyway handei tichivafonere saka ini pana panda kufonera madzibaba guys andika madzibaba tichigadzisa zvatagwa nemukadzi wavo izvi handiti because ina hazvishandi chiri mushe guys imba yamadzimai yamadzibaba haingaputsiki nokuda kwenhingikiri. Makadiko munhu wamwari. Tete Simili zvese munofara here. Ewa ndinofara nguva yanga yareba. Kuri sei? Nguva yanga yareba aiwa kuno kukurira iti zvese zviri raiti kuri sei ikoko? Kuno kukurira iti kutsva chete. Ndakanzwa kudaro hanzi kuri kupisa mazuva ano. Kuri kupisa zvisingaiti. Muri pakasununguka here? Pakati sununguke zvishoma. Muri moga nditi medhi vari kwei? Varipo? Alright, vasoreze padhuze. Handiti zvati sisi venyu tete venyu ava vanoda kungoita zvinhu zvekuti hatiri zvinhu zvokuti mangwana munozokumba kwenyu muzokorana muti mai vaya. Saka vakave padhuze ndichitaura nyaya yangu munogona kundigwisisa. Aiwa hapana chakaipa unoda zvinhu zviri transparent ka? Yes. Ndo zvinodawo mwari kunamata zvese zvokunamata zvinongoda zvinhu zvakajeka maine chirepatisi. Yes. Riri kufamba here basa ramwari. Right, hanzvadzi yangu kuuya kudai ndauya satete ndiri tetezve ndauya satete kana muroora akauya akakoterawo kuna tete handina kuti especially zvichizoincluda inini pakati handi munoona handina choice kunze kutoti ndidzoke kwamuri tiwane kuti tizeye nyaya izvi. Muroora wandienda fuma kuseni akandisira maaudio anotaridza kuti haasi kufara nechiitiko chiri kuitika kumba ikokoko. Muroora ndichakotaura sematauriro aiita mumaaudio ake. Muroora ari kuchema kuti vanhu vari kuuya as early as 5 AM kuzoshandirwa ende iye anenge achaparara ende muri kushandira vanhu mumba. Saka that means kana matotanga kushandira munhu na5 idzodzo mumba hamusisina nguva yekuklinwa. Mumba makutongoswera makadaro bhosa achibuda kuchipinda mumwe makutoswera makadaro. 2 chatanzwisisawo zvangu tikutaura tiri vanhu vakuru togara. Chimwe chatanzwisisa mukutaura kwake statement iroro ndechekuti pa5 ndonguva yekuti une uchitiwo kachimusa nenhingikiri chekuseni chiya imi munobva mamukira kuenda kuvanhu. Iye haachawani bota zvakakwana mumba umu nokuti makumhanyira kupi kumaclients kunorapa vanhu. Right. Achema zvakare yekuti mumba hamusisina kana communication. Hamuchagoni kutauzana imini hanzi hamuchina nguva makugara muri pafoni muchitaura nevarapwa venyu ava zvikuru sei vekune dzimwe nyika ndivo munenge muchitaura navo saka hazvisi kumubata zvakanaka. Right. Akachema nhau yekuti akambotaura nemi kuti
topai kubatsira vanhu mukati memba, itai kuti mutabatsire panze misigweshedhi, nokuti kutaura kwavo vanotiwo vane tsanangudzo dziripo dzenyu dzakabva kumune vamwevo vana madzibaba. Saka vari kuitawo safeguarding yenyu nenyaya yetsanangudzo idzodzo, kuti tsanangudzo idzi dzikaitika dzinogona kuzoafektawo inini nevana vangu. Saka pese pazvinoitika zvinezvi vanenge varipo. Saka therefore by doing that vari kuti ivo havachakwanisa nevakakurindaika, havachakwanisi kuti vaende kana kunotengesawo madomati. Hanzi ndaimboenda kumapuraza chinotengesa chitsvaga chibage chekuti ndiye ndipe vana. Havachakwanisi koziko zvinovagara pamba vakangodi vakakurindai kuti muchita basa iri vachipinza madzimai mumba vachigamuchira vachisa mumba, nokuti vakainda vanotya zvetsanangudzo dziya kuti ko pakaitika chimwe chinhu dzingave dzekunyeka chingachitoka munhu anogona kuapiza izvisipoka and then zvoitika. Saka ivo vanenge vatoripo kuti vadini vameke sure kuti hakuna zvinhu zverudzi rwakadaro, saka havachakwanisi kushanda. Saka vanoti vane vabereki vanotumirawo chikafu vabereki vavo, saka havachakwanisi kutumira chibheko nokuti hakuchisina uchi hakuchisina mari. Imi wacho hanzi maimboitawo mabasa amaita iko zvino hamuchaiti, makungoita zvokushandira vanhu, saka mumba hamuchina mari, right? Nawo hombe yavachema nayo vati imimi obvious kune vanhu ini sokudza kwandai ndakaita vanhu vamwe ndichiti zvandakambokudzai paya mukasvika madzibaba vashandi vapeiwo something, kana ukatengawo gurisa ndanosiya, kana ukaona kuti haukwanisi chisiyawo something pamba handiti vawane kubatsirikana vagovanawo kudii kubhadhara renti munhu anorenta. Saka vari kuti masilivhara ese amunenge muchipuwawo navanhu aya imi hamuvapi kana sendi. Mazomutanga maibva vataridza, asi zvazvino hamuna kana sendi ramunovapa. Munonotenga madomatisi muri imimi, havachakwanisi kubhadharira vana maextra lesson, havachakwanisi kuti vaite anything because havana mari chingwa. Ndimi muri kuita grosari remumba, imi muri munhu wemurume. Saka ipapa basi tovabata zvakanaka, nokuti vakuti handichaunderstand kuti chii chiri kuitika, because tinenge chiitika kana mweya uchishanda uchibatsira vanhu handika tese tivewo happy kuti zvinhu zvinyatsofambawo. Ini chigamuchira vanhu, ini muchishandira vanhu, zvichifamba nemazvo chamawanawo mwesawo patebhu tobatsirana. Ende zvokushandira everyday kwavari hazvisi kunyatsovaita zvakanaka, because kureva kuti everyday vanenge vari pamba vachikugadhai handitika, so havachakwanisi kuti vashande. Saka nhau yekuti iri kuvanetsawo futi ipapapo. Saka ndati ndiuyewo kwamuri ndikupirei imi ndizokuti mimi nyaya muri kuionawo sei. Maita zvakanaka sisimeri. Regai ndikupindurei ndizame kupindura sekutaura kwamaita kubva pane pekutanga. Right, chekutanga ndechekuti ichokwadi kuti bhizi yatiwedzerei yanditika kuwedzera kwaita bhizi zvinondipa kuti nguva zhinji ndinokwanisa kunge ndiri bhizi nenyaya yekuti vamwe vatofona ndiriwo mukombi kana kuti ndiri kutawuni pakamanikidzika ndovatifonai kuma7-8 ndakumba. Then pandinozonzi ndichisvika pamba ndotovaudza kuti ndakupinda mubedroom ndimboatenda vanhu vandakaisa pahold, vamwe vacho ndifonera mutawuni ndiri pakamanikidzika nditika. Vanhu kana vachinge vachizofona vamwe vanogona kudhonza maybe zve1 hour 30 minutes pamwe kutosvikana nearly 2 hours vachitaura nyaya dzavo tichizama kubatsirana navo. Saka pamwe pacho vanogona kusvika pakutobatwa nehope kurara inini ndiri pamafoni. Ichocho ichokwadi. 1 2 saka ndinenge ndichida kuzama kuti ndizame kuzadzikisa vamwe vacho vanenge vari pahold maybe kwenguva yakareba vachizama kuti vondibata sei. Saka pane ndamubata munhu anobva atoti kana ndatokubatai mumwe mukatomuti imirai timbodai andoti rambai muri pahold because mukadzimara mazokata ndozva kuti munenge hamuzobatike futi. Ipapo ndinopanzwisisa inhau yebhizi, ende bhizi yacho inoonekwa naivo vanoiona nene ndinoiona handitika. Ndochokutanga ichocho, bhizi iripo, ndichaedzawo nepandinogona kuti tizame kuti adhichasta, asi bhizi iripo, iyo hatigoneki injenga. Bhizi iripo vamwe vacho vanosvika panapa vachitouya vachibatsirwa neni panapa watoti nguva dzaenda kubatsira mafoni anoramba achipinda, dzimwe nguva anogona kuzototi chega ndimbodzima foni but vanhu vanamba vachidai. Saka ndendiri like padayo bhozi zvimwe zvinouya kuvanhuka its like my emergency wekuti munhu agone kuzoteera kuti ndichamira kuma3 pamwe munhu arwa nemusoro pamwe pane munhu adonha atakwa, saka haazogone kuzomirira time table chaidzo. Ndo chikamu chekutanga right. Chikamu chechipiri
ini zvinoitika isusu tinoti hatibhadharise basa raMwari handitika. Yes. So havasiri vanhu vese vanouya nesomething, vamwe vanouya vangoriwo zvavanhu, mumwe anozotenda abatsirika. Hani mapaonaka? Inini I accept ndinogamuchira vanhu vese sekuuya kwavanenge vadini? Kwavanenge vaita. 1 2 mumwe anogona kuti arega ndikuisire airtime kumabundles, ndoti no mabundles sofa ndakabva kuisirwa chinditumirai kana kuti iri $10 ndozoconveta ndozotenga mabundles. Panouya mari iyoyo inini pamari yeSunday ndotoudza kuti pauya sofa $10 mumba makamira sei, pamwe tichizomirira pamwe vanogona kutondiudza kuti chakati nechakati chakudini chakupera, toti icho chachitengwa ichocho chachobva chatotengwa chinenge chiripo. Dzimwe nguva zvinogona kutoti ndabva kumba ndichipinda mutaundi ndotonzwa kuti sofa upfu hwakupera nemafuta, ndoonawo pazvinenge zvakachipa, ndobva ndatoya ndakabata maoko kuti upfu uyu izvi kuitira kuti zvingobatsiridza. Hatina mari inopinda pandiri kana kuti inodai yandisingaudza kuti papinda mari yakati, imbe ndingavaudza, asi dzimwe nguva yashanda zvinooneka kuti zvayatenga zvacho ndeizvizvi. Okay, no ndikuzwisisa. Right. Ndo chimiro chiripo. Chechipiri, panhau yekushandira vanhu ndofunga imimi kushanda nevanhu munokunzwisisa. Wazvuzhwari ndinoti vanhu uyai makusena nditika. But umwe anogona kuti ndatomukira anogona kutosvika na 6 kana na 5 okuroko. Inini munhu ati gogoi rugare asvika handigoni kuramba ndakarara munhu auya. Ndinotomuka ndoona kuti ndiani wauya atabva kuGreenview, so ndotovaudza adzimai kuti pabva kwakafana nezuro yasvika wabva kuGreenview. Saka ndobva ndatobuda mumba, handigone kuti nditi ndingarambe ndakarara vanhu vari panze. Mwoyo wangu kuti mweya wangu ndiri munhu anokasika hazviiti kana titi ndiudziri wakarara hazvigone. Ndinotomuka ndibve pamwe kutowasiya mumba, ndototanga kuatenda vanhu vozotomuka pamwe ndatova pakati. Right, ndamuka kuma 5 inini handitika vanhu vaya ndakuvabatsira, ndiri pakati pakuvabatsira pavasvika vangu iwo vanenge vachida kutsvairawo mumba mavo, but hapachisina kutsvairika. Pamwe vazotsvaira kuma 12 pamwe ndatopedza kubatsira vanhu vaya. Ndizvozvo no ndikuzvisisa muzvinzwisisa ka. Izvozvo vanhu izvo zvinezvi hakusi kuti tinogamuchira wekwenyu. Kune vamwe vari munharaunda muarea vakuuya, kune vamwe vanobvawo kune dzimwe vakuuya, vamwe havafoni havabhuke, vanongerekana vadini vasvika. Inini kana vanhu vasvika handidi kukuvanzirai, handigone kuvati mirirai ndimborara, kunyange ndakaneta ndinotomuka ndoatenda vanhu vapi iwawo tasindocheka nevanhu. Ndikukunzwisai zvekuti but apa ndasati medhemo epadhuze ndoti dati vanzwe tinazozama kuti tibatsirane, because ndikaona kuti samba pacho kuti ndivatsanangurire ndiri ini notoshanda nevanhu ndozviziva zvotoita kunge ndatotrasaigeni kudhara handi munoona. Saka ndechida kuti tiripo kudai ivo varipo ndiripo muripo tinyatso kuivhiya muchitaurawo handitika ivo vachinzwa. Asi ndandine suggestion madzibaba, nokuti mumba chaimo chaimo hatingazonyanyi kuti tifadze vanhu vekunze mumba musina mufaro. Ipapo ndoda kunyatsa kutogara ndakukorektai madzibaba, hatigone kana mweya wacho chechawo unganyatso kufamba zvakanaka. Mune bandauko renyu ramunaro anove mudzimai wenyu, ihuro yenyu, kamutsipa wenyu wakajegera musoro wenyu. Imi musoro haufambi pasina huro, andinoziva haugoni kumira pasina huro. Muhuro yacho futi inogona kumirayo asi inenge isingaoni kwekuenda koza ina maziso ari pamusoro, hanimona. That means zvinhu izvo zvinofambidzana. Mweya unotendererawo mumba munofarwa kana basa renyu rinonyatso kuendeka chaizvo, handimaona. Saka right now kusafara kwamadzimai mabvumo omega mukatana anoya kuseni ina handizogoniwo kuti ndozorega ndodai ndikuandastanda ipapo. Chokwadi mese kuti chokwadi ndikunyatsa kuzwisisai, hapana chamanye papa sofa matara chokwadi chizvavataurawo nezvatiri kuziya. Saka now madzimai vanamai vanenge vachida kunguvana nababa. Bota muri kurishotesa madzibaba mumba, bota harichanyatsa kuwanikwa semawaniro avairita kusati kwakuzara vanhu kudai. Bota hamuchavapise mupiro wamai vaita, vapeiwo bota ravo mai. 1 2 ndani chine proposal yekuti handizivi, itaiwo kana maybe mukaita madays
hamene kuti munopaona sei kuti muwane nguva kuti mubokoraona medhe kupamba muwane nguva kuti mubokorawo muchibata vana mumbotadhende kuti mumukana muchisara makavata mumbovana nechikoro mumbovata mumbozorora amuzvioni handisi kuti munopaonawo sei papa pamukutaura ndinopanzwa like ngatimbotaura example yezuva ranhasi handitika halo hello ndiri ndikuda kungopa example zuva ranhasi vanhu vauya makuseni ndofunga ndapedza understand kuma 12:01 handitika izvo zvizvi nditori pamba ndiri kutimbira muriwo nekugadzira muriwo ndiri pamba vanhu sofa vapera ndenda kuzoti ome pandogezawo kana pandogeza kumanheru ndichizotanga kuendango kumafoni nditori pamba right now ndiri pamba ndikutotimbira muriwo izvo zvizvi nekugadzira vanhu ndapedza kubatsira vanhu kuma1 ndiripo pamba izvozvi okay Friday ndo pamunoti munopedza mutounguva alright it's okay asi papiriko nebhanduru yangoti reconnecting aiwa obvious kuchema kwamadzimai bota foni yawo yangoti reconnecting apa kutokotaura vega kaindi dropping track fona futi ndofunga nechi kuti vabva kana kuti bhanduru rapera kuti vari honest zvavo he is very honest ndozvandongovadira baba he is very honest hatina kutaura nyaya yemari pano asi mavanzwa vega navo yeshetopindi ndofunga foni yavo yadzima kana kuti bhanduru rapera yangoti calling yeshetopindi yangoti calling zvebota ndatovaudza kuti vape mudzimai bota baba vachiri kugona basa ravo vachiri kunyatsa kurigona zvokushandira vana vachiri kugona batsira vanhu because vachiri honest handi munoona ndosaka mona ndairamba $20 tikati no $20 it's common kukwereta mari aiwa it's common kuti saka ini ndofanwa kuva nangu afanwa kubata nechine nzara indine shamwari dzandinadzo pasocial media ndinotokumbira ndindadi nai asi as long as ndichikumbira zvokuti iwoga unotoonawo kuti mari yavari kukumbira iyi kuhwisisa is honest ota hello ndofunga network yenyu yanga yatiza right ipapo mataura ndataura nhasi unoyu utapedza almost ngatingoti 1 o'clock izvo zvindiri pamba ndiri kutimbira nokugadzira muriwo kuti tionewo kupota tichibatsirikana ndiri pamba ndizvozvo I think maybe patikagone kuti adjustei ndepekuti izvo maybe patinoti nguva yedu yokurara yakwana ndokata foni ndodzima foni pavanogara nevana vachibika tichiatenda vanhu vangu tichiatenda nguva yacho atapinda mubedroom maybe ndokatawo foni handisakone kuatenda hai izvo zvinoita futi and then asati ndikuvabva tida kuzobvunza iyo ko yekushandira panze iyi muri kuionawo sei ina ndingakudzima shandiro yenyu asi ndoda kuvhunza imi noti yauya nemudzimai wenyu yekunzi muisvigwe chishedhi muvashandire panze muri kuionawo sei it's okay kana pakaiswa hapo shedhi inenge yakanakawo yokuti toshandira vanhu imomo hazvina kana problem but takamirira kugadzirako shedhi tinomboshandira zvedu tiri mumba tichimirira shedhi yacho pana chakaipa nokuti hamungatangi ngobuda panze kapasina shedhi inofanirwa kutanga yagadzikwa anditika ndizvogadzirwa shedhi yapo yakanaka hazvina problem kuseri kwemba kune space inenge iripo yakatinakei kuitira kuti pamunenge muchishandira panze paya ivo vanokwanisa kubuda vachienda kupi kumapisi job hapasina nide kuti vanosara vakurindai nokuti zvinhu zvinonge kuitwa panze pajekerere vanhu isati vachiona munhu anongopinda mushedhi oshandirwa mushedhi make obuda andika mopinda mushedhi hakuna munhu angangonzi azvoti ndarepewa mushedhi vanhu vari pashe hakuna zvakadaro hapana zvakadaro hakuna zvakadaro right chechi2 chandoda kuti maybe iwo wachinzwa ini tichitsanangura ndimazvona like nezuro handitika takaenda kwamurewa patino vanhu vanga vane zvikamu zvekumvura takaenda kwamurewa kumvura handitika iwo ndakavati handei takaenda nawo tikati wanyatsoona kuti nechibata sei adzimai vanga varipo mira vakaenda ikoko tikabata nawo tikabata nevanhu vaya ava tikadzoka tikasvika mutauni
takuparadzana vanhu vayava vakandipa $2 yetransport nokubva mutaundi kuya kuno $1 nditika ivo vakasvika kuno vakati saka vanhu havangokupai $2 chete ndikati zvikanzi saka zvakauma handii mazvona inini chipo chandiri pandiri kuti basa riri pandiri hatikarire pfuma kuti hatishuye kuti magona vati makataura ipapo magona yes magona ipapo handizvonaka zvatinenge tawana izvozvo tinongotenda kuti zvipi yes saka kuriko kuti dai ndakaenda inini iwo wasipo ndoenda kumvura uko unzira munhu anogona kutofunga pamwe watopiwa mari kana kuti waswinyira but apa tinotenda zvakaitika varipo tikapiwa $2 yavakaona chitambiswa $2 saka munhu anogona kutofunga kuti pamwe wapiwa mari kana kuti wahwandisa kana kuti wapfinyira kana kuti vadini but vanhu vanenge vasina vamwe vanhu vanozotenda varo zvinhu zvavo zvakufamba hazvireve kuti ipapo ende kana dai pakasadaro kana pakasatendwa hazviroti iwo ataitina togona kuzoitawo zvakanaka neumwe munhu kupi kumberi okay izvozvi kutaura kwandikuita kunoku pano umwe munhu watakaitira munamatikumbula waida kudzingwa basa asenda $12 waripo pandatovati pasendwa $12 mari tsvagai muriwo modini imwe yacho pandavadzosera $4 change ndiwatori nayo yasara izvi handina kana sendi ipapo asiwo chero chinzeiwo kwaikudiwo rikaitive tangotaura ipapo zvimwe zvachona gaisi zvinozonyanya ungati vanobudisa munhu kwamurehwa kana kwamutopo hameno chikupi wanga uchida kudzingwa basa radzokopa munhu $12 guys hakusi kuchinya here ikoko aiwa tetemeri sorry henyu to say that hello taurei nyaya yekutenda kana nyaya yekuappreciata iyi inosiyana nemwoyo nehana yemunhu vanhu vakatosiyana kana muchizvitarisa even jesu pane paakatobvunza vadzidzi kuti hatina kubatsira vane maperembudzi 10 here tarira muonewo sevakapora asi kwadzoka mumwe chete kuzotenda saka nhau yekutenda yekuappreciata ikai inosiyana nemwoyo yevanhu inini hangu pamberi pamwari handinyite accept that ndozvinzwisisa dzimwe nguva zvinogona kutora nguva yakakubatira vanhu vasinga kudai one day unogona kuzongona munhu anodzidza moya uchatarisa kuti ndofanira kuwana something hauchaite basa riye wakasunguka hauchisina blessing nebasa ramwari ndizvozvo aiwa ipapo muri right ndakamboenda kuhetikirifi kuna baba wairwara nepfungwa ndikavabatsira baba yavo vakadzikama infact ndakasvika kumaleta I think kuma9 ndaifanira kudzoka same day then mai wacho vakati no kunokwa kuma9 marifisi apera because mauya iri Sunday munotinge motoenda mangwana bva ndaudzadzira kuti ndouya mangwana ndakabva ikoko vakangondipa mari yekudzokesa ndikadzoka kumba but ivo havana kusungunuka kuti kuenda kurara uko kwakudzoka ndikati kandozvitoripo kana ndakatoda kuvafonera ipapo ndikati ndivafonere izvi then muwanzi wachita sei wachipupura maybe utoti kuti pamwe ndinei ndandapuwa handakupiwa kana $1 ini aiwa ndikukunzwisisai handiri mukuzviona saka pamwe pakuti kana tichita basa tinozviita tiine mufaro tichishandira mwari ini return munhu ega dzimwe nguva mumwe anogona kutofunga kuti pamwe ndiro basa ravo saka hai basa ravo mumwe ipfungwa dzivanza nokuti handisi kuti vanhu vese saka ipapo apo ndotokumbira kuti even hadzimai ngavaone nemwoyo murefu navanhu vagamuchire vanhu nepo pavo tisingatasira kuti asvika chetofanira kuwana something vamwe vanogona kutouya sorry into say that kuna vamwe vakauya vaine GD6 maGD6 malatest aira mai wepa next door vakatoti ndofunga apapa vanhu vachoona kuti wariverapo apapa ndofunga muri kurarama but vanhu ivavo havana kusiya kana $1 kana kuti chii ini ndikati aiwa no hazvisiri zvatotasiya sisi tinotarisa kuita basa ramwari vanhu vanogona kuzotosunungura nyaya yekupa haisi kuti kuwana mumwe munhu haana kana chipo pacho saka even ipo panapa mwana uyavana ndotova tipei mafuta ecooking oil kuna vamwe vanogona kutouya nemvura dzakawanda kana maminara water kana malemoni ndotova siyai patosiya mamwe malemoni ara ndototi siyai pano vamwe vachauya kana even anototenga lemoni chairo ndofunga
sorry to say that ndakuchitaura pano mwakatomba uya panapa uchibatsirwa akatonditi munhu wamwari handina mari yokudzokesa pandoda kudzoka aida kuenda I think ku Belvedere here kubasa ukakata ndina kana mari yokudzokesa yokudaro ndakutofamba netsoka ndichiti nditumire $3 ndakaenda pashopu iri kuseri uku ndikakwereta $2 ndikati okwira mari yebhazi uite sei inini handiri mazvona asikana andarwadziwa ndikuzvinzwisisa ndikuzvinzwa kuti pamwe pakoka unogona unoti munhu auya adakubatsirwa mari yekutenga mukaka haana torai dhora titengere munhu kaka abatsirwe apore akusikolo kuti munhu wese ndakunzwisisai ndakunzwisisai chiisai henyu mainini padhuze pafoni matopedza izvo matotaura it's enough mainini madzimai rega inditaure last maybe chekupedzisira ndikangotaura incident yaitika izvozvi soon kudai yatipaitika imwe incident yekuti pana vanhu vauya I think vamwe vacho vabva kusaninde vamwe vabva kusauka kusauka nditika vanhu ava vasvika pano ndikavabatsira vese zvakanaka ndavabatsira vanhu ava inini pakuona kwangu waona kuti adzimai wangu wakabatikana vanga vachitaridza kuti vari mumutu mazvoona ka hamuti vava nayo haunasi vanga nayo then wataurana naadzimai wangu ndobva vaenda kunze kumashops uku vadzoka vakatenga girosari including sefi hombe mafuta nechi vakatenga maybe vane maonero avaita ndazovashedza mumba tikavatenda ndikavati asi pane maonanzi aiwa tangonzwa chichi ndikati aiwa ndinotenda nezvamaita nekuti right now ndine vanhu vanditumira mari ndikuenda kumberengwa mangwana kunonzi kumberengwa after bulawayo I think kunoita $15 vanotumira $20 yokuenda kumberengwa ndachitonetseka kuti zvandiri kuenda kumberengwa uku vanhu vacho vangoti basa ramakabata kuno kumberengwa pane nyarodzo yanga iriko rakatiitira zvakanaka saka ndatumira mari kuti muuye tozokutsvagirai kudzokesa ikoko saka ndaineseka kuti ndinosimukasekenda kumberengwa mhuri yangu isina chinosara but vanhu vevo vatenga vakatounza kadboxi rezvinhu zvatosiva pano izvozvizvi ini ndakatogumirwa but waona wega hatina kuvakumbira hatiti mazvona zvaitika recent asi waona kuti adzimai vangu vanga vakabatikana vakangoti zizi maybe ndofunga nenyaya idzo dzamacomplaints vamwe vangu nechigumbu but zvinhu zvaitika recent patotengwa girosari radoro kutosara pano inini $20 yakatotumiwa ndakatova pamanagement adzimai vangu ndiwapino 20 ndinoti 20 iyi ndiyo mari yatumiwa yetransport yekuti ndiende kumberengwa asi ndandisina chokusiya but vanhu ivo vatotenga kuona kuti patova nechekusiyira mhuri yangu kuti ndiende kumberengwa zvakadini zvakasununguka ya no ndikunzwisisa ndatobatikana ndanzwisisa stereki wabatikana ndabatikana chinhu chandodati nditsanangure wasisime chandoti kutsanangurire muzonzwisisa basa iri inini ndaida kuita 7 days ndiri kuinyanga kumugomo ndichinamata ndakazvinyima zvokudya ndakazosvika 6 days ndakati inzwi radzika rati zvakwana pane munhu akasvika mwana mudiki ndiri mukati megomo imomo akanditi ndauya ndatumwa inini kuti ndikuudze kuti basa renyu imini ibasa raMwari kuropafadzwa kwene kusunungura itai basa raMwari hakuna kumwe kubasa kwamunoti muchatsvaga basa muchaenda basa raMwari ndo mukariita nemwoyo waMwari muchibata handi mazvoonaka saka ini basa iri kana ndichiriita sori yenyu ndinoriita nemwoyo wese hameno kana vanhu vari kubva kuno vachikupukulirai kuti wanoona ndichibata sei nevanhu vanondiudza aiwa vanhu vanotaura vanhu vanondiudza zvavo havanondiudza wamwe watereka kusvika pakutondinzwira tsitsi ndogona kuti ndichibva kuhunde bharuko ndakaneta nditosvika pamba paine vanhu handisvika kuti ndizorori pai regai ndirare nekuti ndaneta nditosvika keroni ndichitotanga kubata basa rino ndinoti Mwari ndiite sei ndinozviita nemwoyo wakaperera zvokuti wamwari kutaura chokwadi pamberi paMwari wabate basa raMwari wamwe wazvigone ndandikutaura izvozvo aiwa vazvigone vakawanda hamungambodzini zveindoshanda navo naichidzanzimai venyu ti panapa takashanda nevamwe vanozviti mamen of God maprofeti vaharare mazita mahombe kuti mukanga vachitaurwa apa nemi munopfugama vakapfuura nekwatiri vanhu vaya totoziva isusu asi tinozongoona chinonetsa munoziva chinoitika maini kana madzimai kana ari padhuze regai nditaure mese muri ipapo chinoitika ndechekudai so basa raMwari manje kana wakatumwa haridi greediness haridi ugreed kana uchitevedzera zvaunoudzwa nemweya waMwari kuti ita so ukazvitevedzera imimi chaiko right now breakthrough yenyu hamuzivi kuti iri papi asi munhu anoedzisa ndiMwari hapana munhu anoziva makarivara makawa
pachakuda breakthrough tiwandekeza kutifanira kuti ndo zvare kuno ende hamuchinji munoramba makadaro hamutombochinji mukachinja ndokudonha kwenyu saka madzimai nhau yanoda kuti muzvigwisise ndeyekudai so madzimai before mari handika baba vane ndambokudzai tiri toga madzimai ndikati chinhu chinonzi chipo chinhu chekusarudzwa handika hausarudzi kuti ndoda kusarudzwa kana wakatopiwa chinhu mauri chero kana kuda kuzvisiya hazvisiki zvekumhanya ndavapa example yangu ndikati ndozviziva because ini ndiri mumwe munhu akadaro anditika ndinozviziva kuti ndine calling pakati mazuva ekutanga baba vekwangu vaicomplaina pachitwa makozi kuma12 1 2 vavasingazvinzwisisi vaipopota kuti munhu anokufona anenge atodisturba tese munhu achiita basa rekufona anenge haazi kuti munovata here pamwe konzi time difference haazivi here vaipopota because havasi masviri aninoona but ndombosvika pakuti ndaida kuzvisiya animoona but hazvisiyike ndati ndinombosiya kudaro ndaingoti foni yakana ndaitomuka ini wacho tototi nyahwa nefoni iyoyo yandisingazivi kunodavira uko hauzvisiyi zvokumhanya andimoona hauzvisiyi zvokumhanya pamunhu anoita basa ramwari pane kuedzwa kakawanda kunouya kazhinji kacho kunotouya nemunhu ari padhuze newe ndakuda kuti kubatsirai mese muri tu inini chako chako ndakadaiso pane imwe miyedzo kuti inokwira kuti noti dandi chani kana kuwedhwa kunzimbavha unorishedzwa kusvikira wawa kuti zvinondakwana naro asi ukanzotaura kuti munobvunza mwari kuti nemwari wandakabira cheko chakanomira pasi ndakambobigona ava ndiani haawanikwi asi unodhuma because uri pakurwiswa nekuda kwechinhu chauri kuita animaona zvakafanana naizvozvo izvi imimi baba kuchechi kwenyu chako munorega inyatsokuudza izvisi here kwamunopinda kune vanhu vaakuona basa ramakuita remember kwamanga muruko manga musingaunganigwi maunganigwa makuitwa iko zvinhu kune vamwe vaprofita ariko achiona zvakadai so muchatorwiswa kuti kwazozara sei munogona kutotambire kunzi wakaromba vanhu havari kubva kupi havasi kuziva kuti zvangotanga nemumwe munhu wani akauya kwamuriko isusu tikauya nese muna nevanhu tikangorayira vanhu tinona nhasi chiri kungorayira izvozvi vanhu ari kungonetsa tipei nhamba animaona tinde kuya saka ndomatanga asi munhu asingazivi manje vanamazove kuchichi kwenyu aya anenge chikuti vanhu vari kuungana cheni motikari machitisisa ari kutaurwa aya pane kwakaromba izvo hapana antimaona so kurwisa kuchatovepo kuchauya kurwiswa asi nhani tiri kukumbira munamato wangu tiri kurwiswa kwenyu dekwenda kuita kwemukadzi wenyu nokuti ndokunohoita kwemukadzi waloti handi munoziva bhaibheri kuti mukadzi waloti akanga mukadzi wanhikiri wajobhu chai akati kune murume wako ndakusiya ini tengesa tuka mwari wako uri rombe iwasotonamata mwari wona vanhu vari kupera kufa vana zvipfuyo zvapera ndogarira chine rombe rakaita sewe but akanga ari mwari vaiziva zvanga zviri kumberi panguva ino munamato wangu ndokuti madzimai chirega kuita mukadzi wajobhu chirega kuita mukadzi wanoti akachiuka makunosvikika moita chivi churu chomunyu I understand kuti muri vechidiki ende mune maneeds ekuti vana muri kudai handika trust me ndakutaura semunhuwo anoziva mwari God will provide panga kuti unozvudza kuti ndomuka here ndirumbe tasai kwamakabva madzimai kwamaigara kumariseva kumachonyonyoko kwamaigara mukatorwa step ahead namwari vakanokukandai muguta reharare kwarare murume wenyu angasina pekutangira ini ndinda kumutsvaga murume wenyu asina plani ushu vabvunzei achitovaka ari dhakaboy amene kwanga ari dhakaboy ini ndikavatsvaga because ndaivatsvagira vanhu vangu vasingabatiki zvokumhanya ndichitokufondera nyiti nhamba kusvikira ndavatsvaga ndikavawana nokuti mwari vaishandisa ini kusvike pamurume wenyu ndikamuwana ndikati madzibaba vakati imba ndikati munoda mari ndikavapa mari yerendi handitika kuti mukwanisa kugara pamugere ipapo iko zvotakusara nyaya yeshedi handitika kuti paitwe shedi mauya zvakanaka madzimai mauya mukataura zvitemo zvenyu nyaya yemari takuda kuti iko vari kutsanangurawo kuti kana pane mari manzwa matsanangura kuti havabhadharisi ende tozvizati kuti havabhadharisi we all know ende musaite kuti madzimai please musaite kuti vabhadharise ivo vakaudzwa nemweya kuti vasabhadharise because kazhinji pfungwa dzenyu dzinomhanyira pakumari kuti mari vangaiti mahara vanhu vese vanga vabhadharise vakangodaro zvadhakwa mweya uya unotiza ende vatiza munodzokera back to 0 kana mweya usati wavaudza kuti vabhadharise vachiri kunzi ngavashandire mahara ngavashandire izvozvo vakaudzwa nemweya havasi kuitira kufadza vanhu vari kufadza mwari akavatuma munhu akavatuma ndivo vari kuteerera asi zvave kwatiri wese vanhu tizoudzana pachedu kuti no guys situation yamadzibaba tiri kuisiya anditika why can you not do something for mudzimai wavo kuti atengese even pamba ipapo even kana muchibuda muchitengesa muchidini handimaona shedhi yavepo motangawo business zvakwatiri
But musamhanyise mari madzimai kudarika chipo chemurume wenyu because chipo chiri paari. Anomaona mukaita muchimuconfuse chipo chake ndokuudzai kana marriage munoisiya. Mwari munoisiya marriage vagosara nechipo chavo kutaura kuti endako vagosara nechipo nokuti ndezvamwari mugotorambana zvechokwadi mugosvika kuti anomaona because havasirivo kune kune mweya uri pavari uri kuti matauriro avo achitaura cheko chako panoka vachitaura cheko chako unotondofila kuti mweya uchiri kushanda pane madzibaba mweya wamwari. Ini ndiri good pakuvheta mweya manje madzibaba sori yenu taura izvo ndiri very good ndakashanda nemaprofita akawandisa zvokuti pachitagwa kudai so ndichokudza kuti hapana zviri papa ndogara ndichivaudza vanhu vangu kuti muri kuona nhingi uyu musaindei ifeki nhingi uyu musainde nhingi chiri kuita kuti ndipe vanhu nikavabvunza vanokudza chiro pavanouya vabvunze ikoko ndichiri kutopa vanhu nhamba yenyu because ndichiri kutoziva timuita zvinhu zvechokwadi. Ndakambotesta one day madzibaba ndikati musipeni munhu wese akabhadhariswa namadzibaba anoti ndakachajwa mari namadzibaba kubva pa$50 zvichikwira ngaabude chokwadi pakasheva kana one akauya amubhadharisi pakasheva kana one akauya because ndo matesitiro matinenge tichitoita uyewayo because ndisitoziva kuti makataura kuti mweya wokwedu haubvumi kuti hausatoda kuti ndibhadharisi handibhadharisi saka tichida kutoona. Saka zvazvino muri kuita zvinhu zvenyu makamira pasoko raMwari rambai makadaro. Madzimai ndachikumbirawo nemweya waMwari ndakumbira kudai ndiri mai vakuru kudai ndachikumbira kuti musapinde munzira yamadzibaba ekubatsira vanhu ndokoling yavo. Jesu waifirwa kunzi zimbavha iri akaunebhiliwa umbavha chaiwo chaiwo. Jesu wakadza akabanga arodo pamuchinjikwa atiri kumuona tisunungurirei Bhanabhasi asi vanhu vakakangana kuti aimutsa hama dzavo dzakafa vakakangana kuti aifamba achimutsa vanhu vavo vairwara asi panguva yemuwe vakanga vamuona semunhu akaipa. Tinorwiswa nevanhu vatinobatsira. Saka musave munhu wekuti munopindira pawei yamadzibaba ekubatsira regai vabatsire vanhu. Imimi tikuti hatitoziva kuti right now muri kubatikana andika mari ichauya Mwari vachakupai kana nguva yakwana. Madzimai tiudzei munogona business rei munogonei munotengesei chero zvotengesiwa ndogona kutengesa. Aiwa mukadaro manje hatira musi kugona kunyatsodaira zvakanaka. Imi chamakambotengesa mukaona zvichikuitirai mari munoziva mukataura ndakambotengesa hembe kana ndakambotengesa maputi zvaichipa mari tozivawo kuti munogona kutengesa chakati because apa takuitira kuti musamire muwei yemunziplas mufare. Munoda ndambokudza kuti muri huro imi mukafara madzibaba vakafara ndokudzai vanhu munoitika mashiripiti muHarare umwe munotosimuka zvokudaro muHarare mukazoti nai Mwari because Mwari vane nguva yavo. Nguva yenyu haisiriyo nguva yaMwari. Tina vamwe pastor so iko zvino hakuchasvikiki kwavavo asi takatanga navo pano vanoshomasha ndichitovaadvertisa nditi kaizionai vachiva chinamatira vanhu paplatform pedu vachinamatira vanonzi Prophet Josi vaya munoza vanetsa mhariro manzi national sports stadium vanzi Prophet Jose vechidiki so vechidiki takati taitamba navo pano tichiseka navo vachinamatira vanhu vachidini iko zvino onai vanoenda kwapresident chaiko vanodedzwa kwapresident vakuitira munational sports stadium kuzadza kuti kuSouth Africa uko kwavanoenda uko mwamubvumi asi vakatanga vari hambo tichivafondera ndini mwaivafondera pakati peusiku ndaita vanhu vari problem mudzimai wavo never mwana mudiki mudzimai choka amundu mamudiki kwamuri because I think this time ari kuma-24 mudzimai wavo but akaundestanda akanzwisisa iko zvinoonai kwavari hakuchasvikiki kwavave zvokumhanya kana uchida kuenda unotoisa appointment hakuchaendwe zvokumhanya. Saka mirai muteramire Mwari vane nguva yavo. Mati maitengesei ndamboita zvehuku ndakamboita zvemabhero. Alright. Bhero racho kunoita mari ndaitotengesera munhu handizoziva hangu tairodha mari maitengesera munhu right zvehuku pamba pamunozoita panopinda vanhu vakasiyana-siyana ndione kuti zvinobuda anoona. So ngatitei toita zvokukutsvagira ibhero isu totenga riri bhero rodhilivharwa kwamuri mochitanga ipapo kuti muchabereka madzibaba ini ndirisisiri yenyu zvakare ndiri handizivi handiti kana madzimai vangonetsawo handiudzeiwo sezvavaitawo vauya vakandiudzawo imi munongondiudzawo ndoda kuti kumba kwenyu kumuve hepi chete mukwanise kutengawo huku mashandawo muchiuya muchifurayaomba muchiimba muchiseka vanhu vachibatsirwa pashedhi pashe ndizvo handiti
ndizvozvo zvebasa raMwari ndoto understand asi kana pakuita zvatsotsi ndosaka maona ndabuda pachena. Kautsotsi apo asi kautsotsi panga pasina mazvona pautsotsi panga pasina vasitsanangura mazvona here kuti pautsotsi panga pasina. Aiwa panga aripo. Sepapi? Pautsotsi kana ndiri kutaura. Zvafanana nekuti vanoti ndakutumirwa mari handiti. Atumirwa mari youya yakashanda yese pamwe mwana ari kuda chikoro maona. Vatokudza yekuti ndatumirwa mari ka? Nhau yangu iri pakuti ko mari yacho yakauya apa yorongiwa zviri zvikufanira kutanga kuitwa zvoitwa. Chiripo madzimai imi muchishanda izvenyu. Chiripo let's help you kuti muite 20 musatasa mari yababa. I think that will work. Ivo vanofangodza kuti vane mhuriwo pamba. Aiwa, vanenge vanoshandawo. Remember kuti ndafunga mateerera vachitaura. Madzimai vabhadharisi madzimai. Vanopiwa $10, vanopiwa $2, vanopiwa $5. Handiti, saka chamuri kuchuza imini chii? Kuti mubhadhete $5 yavapiwa $10 kana kuti tikutangirei business rekuti munobata mari yenyu kana $100 per day. Muri kudei? Ndataura, ndosaka manzi vapaenda ati. Kana kufamba uchida kutengesa madomasi haukwanise ukarindira vanhu. Ndosaka tabvumirana kuti shedi toisa handiti. Tabvumirana kuiswa shedi ka ipapo. Ndikati nini mari yavanotaura madzibaba havapiwi mari yakawanda. Vanopiwa vatsanangura muripo $2. Dzimwe nguva mwanzi mutoona imachipiwa madola. Handika $10. Dhora ikarongeranwa rinotoshanda pane kuti dhora ukarirongera wega. Saka uraiti chikidzai zvamuri kudai. Madhola vanopiwa mirai. Madhola vanopiwa $5 vanopiwa tochiopiwa kwamuri. Kana kuti tikuvhurirai business. Ramunoita mari yenyu morega vopiwa $10 aya. Nokuti munhu womurume vakagariwa vasina $10 paumwe. Hanoona zvakwamuchudza zvamunoda. Toti madhola acho vanopiwa oya kwamuri imini vorega pamadzibaba antika. Then kana kuti we open a business for you. Antika totenga bhero rachona moita zvenyu zvisina ndokubvunzai. Madzibaba asatisikira kuti $10 vachapiwa $20 havakwanisi kuona kuti mumba hamuna ufu. Vabva kuona kuti mumba hamuna ufu. Asi amuka vatitoreri yesaka kuti vasara sina kana sendi semunhu wechirume hatizobudi. Ana ndomborizivo upenyu hwangu kuti mari inoshanda sei. Vanongouya vakatenga saka ina ndozivo. Saka dai ndakwanisa kuwanawo chandinoitawo inini ndozvandiri kutaurisa ndozvandiri kuti mochichuza ka kuti imoda zvipi. Toti mari dzarikupiwa vanhu dhoya kwamuri here madhora iwayo $10 kana kuti tokutengerai bhero mo nderenyu kana vakuvhunzii madzibaba kuti mawana mari ini nderenyu nokuti musapote mutenge chikafu mumba nevana motengesa bhero modei kuti mutengese zvikatodai. Tiri kutoreva izvozvo. Saka $10 vanopiwa madhora aya atika kana musina mumba vanoona kuti mumba hamunawo nhasi handida kutengesa hapana vanotengawo kana vanayo kumba kwenyu handiti. Kasiwo kanawo zvichifaya murume anofanira kungoitawo kana $5 paumwe woso anongoitawo. Ende imba yenyu shuwa chokwadi madzimai ndiri munhu mukuru imba yenyu very secure mufunge hapana kana kumbopinda mumba menyu kana honye kana hure rapinda mumba menyu sofa hamuna. It's just that kuti munhu uyu muna recording yekuti haisiki zvekumhanya ndambokuza titoga vasipo. Ndichitomboda kumbozvisiya pandinowangu nangodzokera mazviri vanototi mai vanombonyengererei asi vari kuba mari asi vari kudai handiti maona. Isusu kudu kwedu kuya kudhairisika ndakasvika pakuisa matreasure chaiwo masekretary ndaona kuti yezvo zvondototora mbiri yechimbafa handiti maona. Nokuti ibasa raMwari rinongochidzisiya iwe wanga mangwana wadzokazve ecalling handiti maona ecalling. Saka shedi panze kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Then after the shedi bhero renyu modini mota kutengesa hembe dzenyu vanoshandigwa vakamirira nguva yaMwari. Vanoshandirwa vachipromotawo business ndizvo zvaitofamba zvakanaka makadaro nemabatsira munhu waMwari. Vamwe vari kuti ivo makambotengesa zvemagrosari. Zvegrosari handina. Alright, amene vamwe vangachitaura kuti maybe vakazomboita zvemagrosari anotengwa kudii amene. Ndinozivawo kuti iwo madzibaba vanenge vachizvionawo sei zvegrosari asi grosari hatina kumboritengesa iri. Kwamunogara kwakapita sei kune vanhu vanotenga pamagrosari? Matakishop akazara. Hello hanzvadzi. Hello madzibaba. Alright, panhauye business chinhu chandaifunga ka. Amene ndoda kuzama kuti tibatsirane naika.
Panapa pane danga rehuku riripo rairatidza kuti raitoshanda rinoratidza kuti rinotoshanda zvakanaka. Ndaifunga hangu kuti inini pakufunga kwangu nekuona kwangu kana vakagona kuita zvehuku zvinogona kuvabatsira nenhau yekuti kune vanoita zvehuku vanoenda vanoto asi vanenge vasatore huku dzedzo kuti vanenge vasatore huku dzokuti nhiyo kuti kura tunhiyo tokuchengeta. Kune vanoenda kuzora huku kunana goromonzi dzakakura kudhara dzinongotengwa $3.50 uya woitawo kana $5 dzimwe dzacho uchicheka uchiita macutlets. Ndinoona zvinogona kuva tinotokupai nhamba iyi tinotokupai kwete kugoromonzi vautara kure tinotokupai nhamba yeumwe wedu anoita izvozvo muharare imomo ane purazi riri padhuze apa munokonotora ikoko anokutengesera dzakatokura kudhara dzine makeji modi dzakura kudhara then togona kuti inini ndakatine purani yacho. Pane keji yandakatogadzirisa kuti vanogona kutoisa kana kuseri kwemba padhuze nepahighway vachitengesa huku dzakupera vakuhodha dzimwe. Izvozvo ndinoona kunge zvingagona kuva zviri zvinhu zvine fast. Okay, manje huku dzangu kuti munotengesa ari mapisipisi munenge moisa pai mune modini kune magetsi moisa mumafriji? Zvazvinoita ndezvokuti iwo wakambozviita vanogona kungouraya huku kana chichudzo papapo tanzwisisa notengeswa ipapo zvinogona kubatsira huku hadzo dziripo. Inini pandinomboenda kutauni kuno vanhu vanobatsira vane matekaway vanogona kupota vachitora huku dzipi idzodzo izvozvo ndoona kunge zviri zvinogona kubatsira. Alright, aiwa pakanaka. Tadzama nombura kuti mutasiro wechikodesheni yechikeji kuti inoita mari. Alright, it's okay. Alright, aiwa tafara zvokuti at least tawirirana. Ndokumbira kuti ndichidonha pafoni pamutaurire kudzimai wenyu anyevenuse mwoyo akabatikana kumbira regerero muhanzvadzi yangu and then isusu mosiya kusaidi kunotoona kuti tingaita sei and then I'll come back to you. And then kune umwe akambondiudza kuti nezuro akatokutumirai mari yedhata akatoisa mameseji amunozodzokera back kwaari akabva tozongosiya. Wakanditumira mari yedhata? Achitenga idhata akatumira $50 akati achida kuti muone kutaura naye hamunozombomupindura akabva tongozosiyake akati achindiudza saka ndatoti ndichavabata. Akatumira mari $50. Ndisi kutoiziva handina kutoiona. Ndinogona kunge ndisati ndatoiona. Nditori nescreenshot gai ndikusendere. Alright, nditsenderei hapana zvandiri kutoziva. Akakusenderai hamuna kuzodaira saka mukandiziva kuti makanoitora kuti hamuna kuitora. I don't know. Handina kutoitora, handisi kutoziva, handina kutoiona in fact. Ndakuspoda iri screenshot semawira yakaita izvo. Mandoita basa mufungi handina kutoiona. Handina kutoiona. Iwewo tiniita handiti? Hamuna kutoiona. Handina kutoiona. Mandoita basa ende handisi kutoziva paizvo zvizvi. Ndiri kutonzwa nemi. Aita basa hake Mwari ngavakudzwe. Ikuratidza kuti isi $42.27 ndizvo ka? Ndofunga yakazosaptoswa ku$42 pachikoko. Thank you so much. Ndasina kutoiona, ndiri kutozviona izvozvi. Alright. No, mozotaura naye. Thank you very much madzimai ndozokubatai. Namadzimai moswera zvakanaka. Mati? Aita basa tete. Alright. Mundisenderewo nhamba dzake iye mutaure naye ndibatsirane naye. Alright. Ega ndikusenderei nhamba dzake. Okay, sendai zvenyu. Ndina kutoona. Thank you so much. Right, ndakusenderai. Alright. Maita basa. Alright, maita basa yenyu. Maita yenyu basa. Alright, sharp. Right. Aiwa, nganditodhibana nevanhu. Mwana kuti muri kushandisa $20 yedhata. Ndiye akada ngovaisira ega ndaida kutaura navo kakati ndaisa data $50 but havana kutoitora because havana kuiona. Andimaona. Saka ndo nyaya iyi mainzwa guys, nyaya iri kunetsa. Chendaona pana madzimai inyaya yemari. Madzimai vakutoda zvemari kuti vanhu vakawandisa ngapachiitwa mari. Andichika ndo nyaya hombe chaiyo yanga iripo panyaya yemari apa. Hello, Kola. Hello. Yes, Kola.
Hi, Sisweta. Yes, murisei taurai muchigwagwagwagwa tiri kumhanya netaipi. Right. Okay, ndaida kutaura panyaya yezvakawanda-wanda zvakunohodha nekuita sei. Panenge pachishandirwa vanhu pane basa rakawandisa. Havambozozvikwanisa kuzwa mwana uya vanenge vachirwara vachiita sei. Saka mukawanzira madzimai basa zvinotozonetsa zvakuva complicated pakushaya anenge achitambira vanhu. I think zvanga zvitaurwa namadzibaba zvehuku zvekuti vanenge vachitengesa huku. It's a good idea because huku munhu anongova achisimudza huku achienda. Ngaitite zvehuku izvozvo. Vanenge vachihodha. Chirega ichiite work around zvehuku izvozvo. Takumhanya netime manje. Sorry akukuita kunge ndakukata. Alright, sharp. Right guys, tinoda kumhanya unari kufona guys. Dei mambomira kumbofona manje. Dei mambomira unari kutotanga kufona. Imbomira kufona guys tipedze nyaya iyi. Toda kupinda mune nyaya anditika. Right. Saka vanoita zvehuku izvozvo guys. Saka right ndimi matinga tivabatsirei kuti vaite something. Let's do zvehuku. Ini ndimi kuenda ku guys. Ndimi munoindapo hapana munhu andikwai kubika nakurambana kuti ndimi kuenda nobatsirwa ikoko hanimaona ende izvinhu zveshedhi izvozvo ndimi munoindapo inasana kuindapo handisati ndakona matigwa kana madzibaba kana kuindapo vangondiprofita tingondizati iya ndinaka ndizokunamatirai ndingona grosi yenyu chingokutungamira chingodai ndikangoti maita basa rangu ndakatombokudza I think hanimaona but let's just do zvinhu zvakangodi ngatite zvinhu kuti tivabatsire sezvo zvakangopfuura nepano aminoti munozviona sei mati ngativaitire iyo yepachikeni hatizivi guys ngativabatsireyo tongovaisirawo dhola iroro dhola takawanda tikaita dhola vakawanda kana $300 hanimona vanohodha tikati dhola vawana $300 iyoyo hamene chisheti ichona chinoita mari guys zvokuti kwaipesegita tisitozviziva isu zvokupesegita ndine mbiri yeumba hamwizivi misisi mbiri yekudzimirira vakadla mari yemacos avanhu tiuya kane wacho wecos akadhigwa mari kana kuti muridzi wecos akambonditengesera macos hakuna bcause handina ini ndozva munhu wanda wekuti ndakangonzi nhangi nauyu wokwairent uyu ndiri kuita ndine munhu ato zvakatsimeka mpinda ndibva ndanzva bhuru wangu ari mucomment section ukatiwe kwai uko kwadaidai kudai kati munhu wangu boyfriend yangu boyfriend ikauya tikatenisa zvinhu zvese tikatofara kanji tatoona interview yatoto akati interview zvaitwa zvadai hanimaona pandakangona zvekutodhileya dzaangano ndikati ndiperewo mariya ndidzoserewo mari yomunhu please kana mohoita zvinhu tazoona timbonidzoserai muridzi wemari achida kuti aiwa mugona kundivharira pamwe vari kundikati nyaya dzinodziziva kana ngano dzako dzava kunetsa kudai pandekozvibako unonetsana ini mangona ndikwai mari wakatota ini andika ini ndikatumira mari mangona ndokachiti ina handidi ndokupa mari yako woenda wega unetigwa ikokoko puwa mari yako back piwa ndikamira kudai akaponata pasina chosimero ari kutsika madziro mari ikadzosegwa back ndikati zvaitwaka ndivo ndabuda mazviri asi kahwa kuchitagwa mbiri yeumbavha ekuti simeli vanopa mukati kudini madzimai machembere mahumbatsiro tikwai kwakabiwa mari masiresi kwakabiwa masitendi vakaba mari dzemastendi ndiri city council yenyika yecity mukabvunza vanhu vese tese kumastendi kwataisa mari kupi vanokudzai tise taibhadhara mari dzedu kuharare ikoko asi panobuda simply because ndakaadvertisa ndatonzi ndiwo mbavha ekanzuru council straight kwamaiona nchibaya malive ndiriko ini asi unoauchikwa imbavha inizoti hasinambobira kana munhu handina kana munhu pakati penyama nobuda achimira kuti dzii kuti mai ava inokandibira ndawanikwi hazviti unless afurema hazviko unless atondifuremera hazviko asi mbiri irikona hamuizivi mbiri hamuizivi halo kola Hello, Sisimandi. muri sei Isusu zvedu tiso yeGT6 yataurwe. okay alright ndimi weGT6 alright Yes. Nyaya iripo Sisimandi ndeyekuti munhu wachifamba neGT6 unosvika pakuomerwa. tozviziva hatinamboitaura hedu nyaya yeGT6 because tozviziva ende haisi mhosva because iva vabhadharisa zvokuti maenda GT6 haisi nyaya iyo Ivo madzibaba vakatotaura vega vakati ndikutoona kuti kusvika pano kwawatoita watokwereta mari. Yes, haisi nyaya but vanga vachikoze kwavataura nyaya yeGT6 madzimai inzwai vanga vachizama kupa narrative yevanhu kuti kune mukadzi akatoona GT6 akafunga kuti mari yese yauya ndikunzwisisa ndizvandiri kutovasapota madzibaba kuti ivo madzibaba vangazvinzwisisa kuti apa hapana kumira mushe but mudzimai wopa akaona mota iye akatoti zvedu zvaita sei zvaita
Saka inini I think maybe panobatsirwa vanhu vakange varimo imomo zvinobatsira kuti vanzwi nyaya dzinenge dziripo. Ndozvanopedzera kufunga kuti murume wangu asirwa mari. Sainazokera zvangu a few days ago ndikanoitawo zvandakaita. But ngavagarewo imomo mukuitwa nyaya dzacho kuti vanyatsobata kuti aingwa. Ngavashande kugara momazviti ngavashande. Ngatibatsirane kuti paitwe shedhi panze chete zvitwe panze. Ingasvikawo mangwana ichazisara nemaster life ndosvikako mangwana. Alright, iripo. Sorry guys, ndamita pari mnangachifona apa. Right. Saka guys ngatitipedze andika matwita say guys ndibasajesa nyaya iyi kuti kwanza ngativaitire something. Andika saka todi how do we do it? Twitter say guys. Twitter say what do dollar toisa kupi dollar ngatisema dollar toisa kupi ndochita zvakanaka kuti ndiye yakawanda notikaisa namba dzokuti ngavaisigwe dollar animaona aina chainoita tikaunganidza pano ikaenda yakawanda obva vatanga kuita business ravo iroro rehuku iroro animaona obva vatanga kuita rehuku iroro saka matwitter say guys Twitter say Twitter say guys Twitter say vati ndakatobva kulast nesuro ndakasiya something vataura vati ndakabva ndaita zvandakaitawo nesuro hey guys taurai kati tifambisane guys tipinde mune imwe nyaya taurai guys matodini tikuda tibatsire madzibaba matwitter say guys what do we todini tibatsire madzibaba ava ndimi muri kuendako guys hanzi hakuna here muzimu hakuna kuzimu kunonetsa hakutorina PayPal. Inini yangu nesingadini PayPal yangu handidini. Yangu PayPal handidinayo in guys. Hapana tingaisa kuna wele admin mwane PayPal tise ku PayPal yake. Admin ane PayPal tise ku PayPal yake. Ma admin murimo mu comment section ane PayPal please nombra mu pine PayPal apa tise ku PayPal yake. Ozongochipa ma screenshots. PayPal I think mun PayPal vanhu vari kunze it's easier then izongotransfer chienda kwavari tiana kwaisraeri atingopisha mari munhu atisingazisha tingoiti izvozvo tokuwana kupi tokuwanepi wainda cheri ane imwe mari yaari kubata yebuilding tatomirira futi maadmin because mari yebuilding yatovepo haminoti maadmin acho vari kuita vari kuhedha zvinhu zvari kumirirei because mari yebuilding yavapo kwatongomira kuti vatange vapedze ikatongotora kuva kwaya yakutongopera I don't know kuti vanhu vebuilding vakamirirei maadmin ebuilding yauya PayPal account iyo ndio maadmin ebuilding hamina kuti vari kuitei iyo PayPal iyo guys PayPal iyo kana uchiisa ubvaisa reference yekuti madzibaba iyo PayPal yaiswa chandi paiswa PayPal iyo naadmin no Clara I trust maadmins angu zvokudaro ndinovatrasta zvokutodaro Israeli tu ndinovatrasta zvokutodaro hanzi panoda PayPal eco cash nemukuru zvemukuru ina handisi manje shumres tipeiwo yemukuru PayPal ndeyaletu letu ari kuGermany so it's easier for diaspora yese hanzi hitha kwake hitha hapo hitha Israeli diaspora yese togona kuisa paPayPal hapo South Africa takuda yenhingikiri hanzi sai ndo yemukuru here iyi shumres ndo yemukuru here hanzi zita ramadzibaba zvondikaisa pachena here asikana mai ndione zita ravo nditori kumascreenshots evanhu vakatumira mari kuti zita ravo rakaichiimira intasi
zita ravo rakanzi chii? Stuart Machona. Stuart Machona ndozita ravo. Stuart Machona ndozita STUART Machona ndozita ravo. Machona MACHONA. Hanzi mukuru will be best for us vari kuSA. Oh, idha aripo. Okay, alright, idha aripo. Ndandamba ndichesa paper wakaidha. Letwaisa. Right. Reference madzibaba. Paper ine macharges zvemadhola. Ine macharges paper. Ito zvainongondibhoira ini. Nai shumbres number idzo ndedzechii? Zimu manje nda kuchiunganidzwa kumunhu wani. Isaimupe imemngangosam education nongoitora vachitenga chingwa. Haimbowandi. Mukangosam paper inotogwa chitenga chingwa. Kune zvichiku education. Education ngatibhomirai. Haiwanti. Vanenge vachisa kupei kudikire. Yes, Stuart Machona nyogwa na Bethai. Saka iwe shumbres number yakusa ndechikwe. Ndiye mukure. Machona Keris Machona. Machona kwete Machora. Machona. E-wallet. Alright, shumbres ari kuti kuSA manje apa ndoita seko. Nailetu ndokumbira kuti undibatanidzirewo PayPal address yako kumberi kwacho wonyora madetails ashumbres ayo e-wallet obva wonyora kuti e-wallet ndingopina iri one comment because zvishandi ndikabvisa vachazisaka takabvunza kuti kweyaletu yandeipi yakutsvagwa yashumbres iya saka mukaisa one comment ndingopina iri one comment ka ndingopina iri one comment. Guys, ndokuti ndikupewo namba ndakasununguka isaiwo mari madzibaba ava vawane kutanga business reuku. Indotokupewo namba ndakasununguka antika ndimi munotoendako guys sasa namboendako. Handisati namboendako. Saka isaiwo guys ngativapei neshedi yacho ngatichivaisirai muitigwe pashe kuti mangwana musazorepiwa handiti mochiitigwa panze mongopinda mushedhi mongopiwa nyaya dzako uri one mushedhi mako. Andiwana ungopiwa uri one mushedhi mako. I think zvinotoita mariyo ikabuda takaisa shedi takavapa iyoyo kuti vatenge huku iyoyo zvaita toringa kuva macomplain mamuchingofambigwa zvinhu zvenyu zvakangonaka wani vane maproblems kutaura chokwadi indai kwababa baba vachiri kushandiswa nemweya wamwari musazoti handakuudzai indai kwababa kana mune problem ingoendai hapana chinombokunetsa ngosumuka woita handika kana uri paground kana uri kure ngofonawo ukangotaulakira kwa ukabata foni yako ngofonawo ngoonawo ngonzwawo andimona you never know. Vakawanda ini vandoona sofa mazizoza nongoyeva nanongobatsigwa vamwe vanobatsigwa pafoni but kana uri paground I think hanzina imi ndimi moenda kasi ini ndini ndobvisa ndodzazi moenda haiwa tichazoindawo beta tinozoindawo so something like this tichaendawo betawo tichasvikako itotombosvikako guys panoenda kuAfrica apa totombofura neko kwamadzibaba naeni titombonofura neko kwamadzibaba kuti mbononamatigwa mboneswa munamato ndinotoenda neko kwamadzibaba pane chichobva uyu totombodarika neko kunikiri hanzi indoda kutumira sisimele Amina Harare right vari kwarendo patiri kuti mukavaidisira vanotenga chingwa toda kuti mari iungane. Saka namba idzi dzaiswa dzandapinapo pane namba kwaichi ecocash dziripo apo. Ecocash mukuru here ichi amene zvotogwa hanzi shedi iripo. Shedi hapana shedi. Hakuna shedi iriko. Shedi totoisa isusu shedi. Tutovaisira isusu nditurei. Isu tisiri kutovaisira shedi. Isusu. Tisiri kutovaisira shedi. Isu tisiri kutovaisira shedi. Isu. Hakuna shedi iriko. Isu tisiri kutovaisira shedi. There's no shade. Sure, tise pana chara takuna shade madzimai tinga vaitire panze pakaiswa shade. Saka shade we are putting shade us to go sub shade. Shade chirugu cheukundo chanzi chiripo. Chikwere cheukundo chanzi chiriko. Shade hakuna tistrukisa shade. We are putting shade. Namba zezokunza dzakapiwa dziso. Iso namba ndida ndokupa vanhu ndoba kuseri. Vanhu kuseri nchiwa pa namba. Vanhu kuseri nchiwa pa namba. Andimona asiwo kana moendawo guys zvakaomawo kuti munotumirawo munhu dola guys. Ndakati ndiri blessed dishero ndakanzi ngirozi dzenyu dzagara dzinotongokutungamira ndikuona hondo ndakambokudzaiwa ndikuona hondo dzinosimuka dzinodai but don't worry
munotungamirigwa don't worry mutori bho makadaro zvondakuudza ndisina kuvabvunza zvandakatoudziwa saka ndangozvitorawo kuti ndikuti izvozvo saka ndingangoda kuinda kungonodiwo kungononamatigwa zangu ndingondifurawo nekwenchinamatigwa saka tiri kuda shed ndikusvika kune handosvikako ndoda kutosvika kundonona jesi ndosvika kundonona baba iwaya ndosvikako ndikusvikako ndonosvika kwajesi ndosvika kwababa iwaya ndosvikako anzi aiwa hazvo kudebheni kunodi ngavaiti basa kushandira vanhu kuzimbabwe kudebheni kunei ngavaiti zvokushandira vanhu kuzimbabwe ikoko saka right guys zvaitika handitika madzibaba ndei pano padiaris indawo unobatsigwa usangocheme nhamo ndemaproblems vari kubatana neusiku kune chikwambo kune chakati inda ndoda kudzingwa basa zvinhu zviri kuzodai please go kwamadzibaba fona handitika fona kubatsigwa kwamadzibaba kwanza find someone to collect money in Zim Eco Cash. People are struggling by tomorrow. Better ukuthi paitwe seko. Kuti paitwe sei. Kune munhu ari kuZimbabwe ino. Kuti paitwe sei. Joburg WhatsApp group vakada kutobatsira chako mangwana vanoswera kana vachida tukadzi turi kuJoburg WhatsApp group tokaoma twakaoma tune mari tukada kubatsira mangwana chenu zera 15k Joburg ndoitemba zvangu Joburg. Thank you Agatha Joburg ere kasho Joburg kakuJoburg group ndo kanonetsa asi ndokatemba when it comes to my problems ekubatsira vasvika vaiva pavanobatsira shepu right tasagora tem dziri kumanyire kudaro saka tapedzai handiti tem dziri kufamba kaidzi guys mari moisa handitika guys haizvisati patosvika pasejoi tinonoka kubva pano chete guys I know beta anobvisa beta kumberi hamumuzivi beta kumberi beta nashinga hapo nhasi anoti bhuru wangu ari kupi ndiri kunge akavata here kuamerica or something amen sasta wangu right tapedza kagaisi andika kuno kudzatove 4 idzi 4:10 apanenda basa manje kuma 7:30 I'll get an English number for people to put. Yes. Asi ngaisaenda mari iyoyo beta. Vanhu ngavangoisa mari. Hanzi na Crispin in Joburg. Alright. Vanhu ngavasa usaiendesa ingoiunganidza beta. Chingoiunganidza. Then kana yazoungana yekuno yaungana yozongobatanzwa yoendeswa kwa1. Antika yoendeswa kwa1. Saka guys musaenda ndakudropa ndobva ndadzoka. Antika ndakudropa. Can you send me the number anadzo? Right. Havanokupa ndakudropa antika tobva taendera musaenda